ishe nanasi munongonichengeta baba munongonichengeta ishe handinganeti kutenda nanasi munongonichengeta baba munongonichengeta ishe handinganeti kutenda nanasi munongonichengeta baba munongonichengeta ishe handineti kutenda nanasi munongonichengeta baba munongonichengeta ishe munongonichengeta pandinospera munongonichengeta pandinorara munongonichengeta pandinoenda munongonichengeta pandinogara munongonichengeta pandinoshanda munongonichengeta panguva dzose munongonichengeta mandichengeta nanasi munongonichengeta baba munongonichengeta. Thank you, Angie. Andineti kutenda nanasi munongonichengeta baba munongonichengeta ishe nanasi munongonichengeta baba munongonichengeta ishe andineti kutenda nanasi munongonichengeta baba munongonichengeta ishe. Right. Maskera sei mamuka sei manheru kumativi mana enyika ninjani sanibonani Dumelang ahe machelano abudzi tichiti aiwa ngatisangane pachirongwa chezuva ranhasi guys. Pachirongwa patinosangana tichitaura zvinhu zvatiri kusangana nazvo mukati mekurarama zuva nezuva. Handitika zuva nezuva zvatiri mukati mekusangana nazvo mukati mekurarama kwedu ndo zvatinenge tichibata pano paSisi Melis Diaries. Handitika vedu we regai nditaure ndichiti pano ngatiitei zvepano. Handitika zvekune dzimwe nzvimbo ngatisiyei zvekune dzimwe nzvimbo ngatiitei zvepano kana tiri zvepano, otherwise we want to move forward, we don't want to go backwards. Regai ndichange nekukutendai madiaries ese. Anyway, I missed the live hangu ndazoiona chava chimunya because munoziva kuti lockdown akuti achita easy saka takambenge tamukira kunosanitizer kumabasa kwedu kunzvimbo kuno kirina kuti kana tovhurawo tiwane kudii kuvhura tine mapepa akati kwanei. But anyway, ndoda kutenda zvikuru sei madiaries ose nerudo rwenyu rwamakataridza panyaya yaPhil handifonera achichema achitadza kana kutaura nemufaro guys. So ndoda kutendai kune vese vakatambanudza maoko avo nekuita reach out kune mumwe wedu uyu mukadzi uyu kana kuti nditi mwana uyu musikana atoti mukadzi edu nokuti akuma 30s. Handitika vakakwanisa kutambanudza maoko avo kuti vamubatsire akwanise kuti aitewo something chekuti azvimiririre because zvamunongoziva kana takati siyanei vari kugara kunzvimbo dzine varungu vakati wandei munoziva zvandiri kutaura nezvazvo. Racism is all over. Kana vari kuna diaspora kunze kwenyika even muno South Africa cheko unotozviziva kuti chero une qualification yako yepamusoro yakaita sei ukasvikirana nemunhu wemuno auwini aubudiriri. 2 ukasvika pari kunzi pari kudiwa vanhu mukasvikirana muri 2 nemurungu chero une qualifications ari pamusoro peumwe murungu iwo uri pasi hauwini. Ani munoziva vanotasa chiganda. Saka ndoda kutendai nekuti makaita reach out kune mukadzi uyu angasvika pakutambura kuti pese paasvika hakuna unomuonawo nekuda kweganda raanaro munhu ane ganda inonzi chialbinism. Saka pese paasvika vanga vari kumutarisira pasi zvokuti angasingazivi kuti ari mufanelende oita sei. Apa mukasisa nebackground yacho yakararama munyatsoona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvakatongooma munhu anenge asikazivi kuti oita sei. Munhu unosvika pakutoti kufa kuri nani chaiko guys, kufa kuri nani. So kune vanogara kunyika dziri kunze tinoona mchimboposta mavideos aya vanhu vatema vachishungurudzwa nevarungu vachitwa sei vachita sei munozviziva. Is the same thing kana uine kala yakasiyana neyevamwe uchiti imagine guys kuti isusu vanhu tine ganda dema iri ratakafanana naro pamwe chete. Unosvika pachaive kuti unotukwa nevamwe vako vane ganda rakafanana newe vachikutukira vanogona kutukira mhino iyi
kutukirwa mhino yako kunzi zimhino ugozodii handitika umwe agotukirwa maziso ake umwe agotukirwa kufuta kwake umwe agotukirwa muromo wake umwe agotukirwa kuslima kwake mugobatikana nazvo chiimajinai munhu wekuti haangazivi kuti oita sei imbofungai kuti zvinenge zvakaita sei pamunhu akadaro handimaona isi unogona kutorwadziwa uchinzwa uchitotuka kunzi zimhino rako rakazodai uyu wazimhino uyu ototi ozvibvunza kuti naini uyu anonzwa zvezimhino rangu uyu anoti handizvizivi kuti ndinaro saka unoda kuti ndochekesepi ndekuti ndinoita panel beating ndonokandisepi iro zimhino racho iroro ranenge achingonditukira irori saka ndonoita plastic surgery saka maracho ndoiwanepi handichimazviona chiimajinai kuti munhu anenge achitukwa kunzi ona kala yako uyu ndozvaurizvi anofila sei saka ndoda kutendai mose guys kuti makaita henyu mwara kuite zvakanaka ndichiti regai ndigadzirise kuti maria Phil I think Lorraine ataura nyaya ye12,000 something kana ndisingakanganisi anditika muri kurememba ndiri pano palive pane vanhu vakanga vaisa tumwe mari dzavo dzavaikana nchiti pane two payments akaiswa ndiri pano kozoti imwe payment dzakazoiswa after anditika maria Phil yese all in all it was 15,700 nemacents mali yaifiu yese mukazotaura naye vanotaura naye vanokudzai mari yake yese yakaita 15,700 nemamwe masensi kushe anditi maona ndo mari yacho yese overall money yafiu yakadi yakawanda anditi mazviona ndo mari yafiu yakadi yakawana yese anditi maona saka ipapa ndandichoti kune vanosogona kumubatawo muchimupawo maideas ekuti angatanga angaita chii chekuti anokwanisa kuita mari ari kumba kwake ikoko kwekuti ivo vanhu ngavachimbomufambirawo vainde kunotengawo zvinhu zvake noti kuti iye ainde pakambani yebasa handiti maona achinotsvaga basa oitwa 10 down pamwe iye ane maqualifications achona pamwe iye anenge achitori nediploma racho asi nekuda kwekala zvopuwa umwe munhu osiyiwa antimaona saka ndo mari yese yati awana tese neniwo ndakabvisa yangu tese ndichiunganidza yese ndichimubvunza yese kuti calculator yakati calculator mari yacho yese yaita 15,700 something amene kumasensi kokoko anditika but munhu ari kukoniwa nemufaro inda ndichitombomusekesa ndikati iwe Phil chimbobisawo pamari iyoyo mari yose wabata wave nayo chibvisawo ka 200 umbonozvionesawo ukanotengawo kana nandosi nhasi umbodlawo kanandosika haunganzokanganisa mari ndeyako asi rega kupfachura mari chekutanga uri kukwereta rent chimboenda unobhadhara rent kuti usadzingwa kati wasi sindadobvako kurenti retovakavha izvozvi mari yerenti saka ndikati wochitsvaka vanhu vanokubatsira wave neshamwari dzakabva padhayaris dzakati wandei bvunza madiaspora iwo naivine ndingaitei wonyora pasi plani yako kuti ndogona kutengesa chii ndogona kuita chipi ndogona kuita chipi wotangira ipapo handitika pamba pauri zvowati pari free kuti unogona kuita business then you can start something uri ipapo handiti maona so guys ndoda kutendai nokuti makatamadza mako enyu ese mari akuitire zvakanaka ndotenda zvakare Lorraine Mukundu ufunge rudo rwako runoshamisa ndanga ndisingazive kuti out there kuchine vamwe vanhu vakaita sewe handitika uri munhu ari free spirit inotaurisa zvayoka but ndandisingazive kuti ungasvika pakuti nokuti ini ndakutohla kana kuti ndibate kana sendi rinobva kuvanhu saka tikaona vanhu vakaita sewe at least hazvidzokeri kui vakadla mari dzavanhu sisimeri vari kudla mari dzavanhu ini ndisina mari yandadla naika so ndinokutenda Lorraine Mukundu ndanzwa achifara zvisingaita kuti ndabva kumidrand kwasisi Lorraine Mukundu ndikanwa tii ndapiwa mafuta ndadi Lorraine mwari akuitire zvakanaka pawatapudza mwari varambe vachiwedzera handizivi hangu zvese zvanga muchiita muchidii ikokoko but ari kufara zvisingaiti ende atadza kuti wamubata nemwoyo wako wese pakadzikadzika ari kufara zvisingaiti abva kundifonera achiti ndikutopinda ndapinda mumba kubva kupi kwasisi Lorraine saka Lorraine usaitira Phil ega itirawo munhu semangwana tikakumbira zvakare kuti no munhu ari muJoburg arida kubatsirwa kana kuti kuPretoria kana kuti uri mudhuze iwewe please usatirambire ramba uchingoita zvawachitira ipapa handitika ndinokutenda munin'ina wangu nchitika aiwa zvaonekwa Lorraine 054 ndokuti gweruka igweru munin'ina wangu yeyu ndokugweru Lorraine Mukundu ndokuti 054 ndozvatinoita takabatsana tinomira pamwe chete handitika tinoita zvinhu zvedu pamwe chete handitika musazotedzera zinini rangu zibenzi iri zizuva iri izvozvi ndakarimirira pano rari chifungwa kuya pane zvosiso zizuva kwai ndiri kuyapo sisi panhingi ndoda kuzoseka nemadhayarizi aindituka kupeji kwangu madhayarizi manzi makandituka naziva kupeji kwangu kwai mamusingazivi kuti ndiri kutamba nasisi ndiri kutaura nasisi wangu tiri kutamba nasisi wangu ndichiwanzira sisi vangu makandituka zvisingaiti ndikati neniwo ndakatikoone nemaurban tete nemaziva nation ako ndakatikoona maghosti kwai ndakadobvisa makoments ose aimaitukwa nemagosti sisi ndoda kuuya kupeji ndikati aiwa imbouyaka asi madhayarizi mangu arire ukauya ndogona kungobvura udziwa saka ndandakamigai ndimutegi
kuti asvike pano tione kuti ungasvike here. Handitika akandifonera achifana kuseka zvikanzi aiwa sisi mune vanhu venyu. Ndikati havasi vanhu vangu, vanhu shamwari dzangu dzandinotamba nadzo, masisters angu andenge ndichiseka navo kudiaries. Saka ukazotaka kuvanyongonya uchitaura nyaya dzangu iwode dzako urashirawo zvawakandiitawo handiti maona. Saka ndobva zvangu kumasvikada. Saka anyway ndamutega, let's hope kuti ari kuuya because anga achitaruda kusvika pano kuti amboseka achiseka madiaries. Ndikati uye nemazivanation ako, famba nemazivanation. Ini ndakakupa musuya wakasvika pa 1.7 viewers. Ndamuudza ndikati kwai wakanga une 1.7 viewers iwe ndakakupa madiaries angu, madiaries akauya ikoko. Saka iwe nhasi uyawo namazivanation tite square. Ini kana ndouyawo ikoko kuzotukwa nemazivanation ndouyawo namadiaries anenge akanditsigira iwo uchitsigirwawo nemazivanation ako. Saka chigame chacho handitika kuti zvinhu zvifambe, handiti aiwa. So guys, ndozvatanga tinazvo muzuva ranhasi guys. Regai ndikudzei ndigara ndataura ndichiti guys, pano nyaya yatina yemuzuva ranhasi inyaya inorwadza. Inyaya yekuti mubereki, handiziva kuti amai ava kwavari vari kufila sei, asi vachiuya kwandiri amai ava vaibatikana vaitaza kuti mai ava ndimai vechikuru, havasi mai vechidiki. Ndimai kutaura kwavakaita vakati kwandiri vane 57 years, asi nyaya yemwana wavo iri kuvarwadza. Ini handikwanisi ndikutsanangurire nyaya yavo. Ndoda kuti madliwayo madliwayo wacho kaine zvakakuomera shuwa. Madliwayo ndokupindira komenti yako usadaro. Munomukwatisa hazouyi zvenaini, hazouyi. Vana Melody mazivanation atouya kudzara handitika. Saka nyaya iripo ndeyekutika veduwe regai vauye zviri kuvarwadza. Ini ndati yakakura. Ini handishandi ndoga, ndoshanda nemadiaries. Handishandi ndoga nokuti ini semunhu wenyama njere dzangu dzine padzinogumira. Handiti asi nemadiaries tikaisa musoro pamwe tinogona kunyatsonzwisisa kuti chii chakaitika. Tikatsvaga mudiaries imomo munogona kuita vamwe vanhu vari kuziva chiitiko chakaitika panguva iyoyo kuti no pakakavhiwa nyaya, asi nyaya chaiyo yakabuda ichidai so. Handimaona, then mukawana closure. Ndakatombovabvunza kati nai mama, kuenda palive muchinotaura nemadiaries zvichaunza mwana wenyu beki here? Vakati aiwa munin'ina wangu, hazviunzei mwana wangu beki, asi ndiri kutsvaga, ndiri mai vari kutsvaga closure. Ndrimai vari kutsvaga closure nokuti handina kubvera ndakawana closure kubva pakashaika mwana wangu. Guys, zvinorwadza kuti wakagara pano kudai so tiri pano wongofonerwa kuchikoro chemwana kuti uyai mutore mwana wenyu ashaika bhodhi. Mwana wakakwidza paweekend achienda kuchikoro, chinomusiya pachikoro netranki rake zvakanaka-naka, mongofonerwa moti kushaika chii chaitika. Hamuna kunzwa kurwara kwemwana, hamuna kudii, mongonzwa kuti mwana ashaika. Guys, panenge pakadii, panenge pakangooma. Asi ina handisi ndine nyaya iyi. Nyaya iyi ichataura chi kwanzi network yaita sei futi. Chii chiri kuitika Matavi? Chii chiri kuitika? Network. Sisineli mushaya. Ewa sisineli mushaya. Ini ndimi sisi vakuru. Munofanira kuti muchitomira pakati. Sisineli mushaya badisenza kuaiwa kani hanzi network. Hamusi kundinzwa. Ndipeiwo sign. Ndisati ndavafonera. Ndipeiwo sign kuti muri kundinzwa here. Oh, network. Network, muri kundinzwa? Guys, network, muri kundinzwa? Muri kundinzwa guys? Can you hear me?
Is it okay? Is it okay? All right. Right, hands we can hear you. So guys, monditirawo moyo tibate mwana tibate amai ava tinzwe kuti thank you Fungai Chigede, thank you tinatsanzwa kuti chichakaitika. Let's help mai ava kuti vawane closure. Anditika vari kuda closure, havana kunge vawana closure pane zvakaitika, saka she's only looking for closure. Because I did ask her kuti nai mama, going on live hamusi kuzvimutsira maronda here, hamusi kuzvidzimbira here? Vakati aiwa, anditika ndiri kutsvaga closure, hanzi tiri kutsvaga closure. Saka vari kuda closure, saka ndinakwanisa kuti ndivarambire kuti vauye. Saka sezvinei guys, vaya vanotuka, vaya vanosvora, vaya vari kuda kudzikisira, handiti tiri kuti pasine bullying. Handiti maona kuti ini ndakadopfekedzwa yangu saizi yebhutsu nenyaya dzandaipiwa navanhu dzandaibhula vanhu, ndakapfeka bhutsu, ndakapfeka porojesi. Guys, no bullying. Handitika ngatiitei kuti amai ava titaure navo tivabatsire. Hanzi waipiwo kamera zvatanga futi. Alright, tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Handitika regai tivafonere tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Then imimi yenyu foni yemazuva ese munoiziva. Handiti ndopa munozofona ipapo kana muchida kutaura namomsi. So kamirai tinzwe. Alright. The picture. Hello, Mangwanani Tismeli. Gogara kwenyu mangwanani amai mamuka sei? Tamuka zvedu. Ndikuzama kumbopukuta kamera. Kwanzi kamera iri ameno zvairi kuita, saka ndoda kuzama kumbopukuta iyo kamera yacho iri kunzi kamera kuti tinyatsonzwa kuti kamera yacho yakamira sei. Handisi kuziva kuti kamera yacho iri. Okay. Atoini makadaro. Okay. Madhairis ari kundiseka kuti kwai ndati ndakapfekedzwa saizi kokunyebe. Asi madhairis shuwa munoseka kuti ndati ndakapfekedzwa saizi shuwa. Imika madhairis akuiti ndishuwa. Munoda munhu anokunyeperai ndo zvinonetsa. Munoda munhu anenge achikudzai nhema ndozvamunenge muchida. Munhu anokudzai chokwadi hamumufariri. Indokudzai shuwa chokwadi nokuti chokwadi hadzisi nhema. Right mama, vakoma mamuka sei kwamuruku? Muri sei zvenyu? Aiwa tamuka zvedu, aiwa tiri right, abene imimi muri sei? Aiwa tiri nani. Vakoma tokumbira kuti ndimi matitsika pachirongwa chedu chezuva ranhasi. Handitika tokumbirawo kuti mumbotiudza a little bit about your background. Handitika aiwa idhandisiye kuti ndimi ani kana muchikwanisa henyu mune makore mangani. Then tobva tapinda panyaya yechiyatunganidza muzara nhasi, nyaya yemwana inodai kurwadza tese. Nyangwe neni ndakarwadziwa hangu, asi kana ndichitaura nemika handizonyanyi kutaridza kuti ndabatikanawo semubereki. Unenge chotaura nemunhu kuti at least tiwane kuti tsvage closure, tinyatso kutsvaga kuti chichakaitika. At least mukawana answers kutaura kwamakaita kuti mukawana closure, then you can be able to move forward. Can you please tell us kuti zvakafamba sechichakaitika? Ndizvozvo Sisimeli, ndotenda chaizvo nekundisa pachirongwa pazuva ranhasi. Ndiri kunzwa kufara, like ndiri kufunga kuti ndiri kunonzi mwana wako mupenyu uyu ari papa uyu. I don't know why I'm feeling so happy. Ndinoitwa handina need yekuviga as ID because nyaya yangu ingori pachena, haisi yekushoropodza munhu, but ndeyangu inini yekuti ndione kuwanawo chokwadi kuti chii chakaitika, nokuti zvinorwadza Sisimeli kuti unongonzi uya utore mwana afa wotoviga mwana hauzivi kuti chii chakaitika kune mwana. Ini ndinoitwa Mai Masuka, ndine makore 55 at the moment. Zvandakada kuchembedzai, zvandakada kuti 57. Ndandakanga mwaini. Ndakaita vana vangu vakomana 3. Iye watiri kutaura nezvake ndiAshley, ndakamusununguka muna 1986 muna June.
June 9. Saka tatichangoserebrata birthday rake, heavenly birthday rake this June. Ndakatomuisirawo hangu post yekungoserebrata birthday rake ari kumaangels ikoko. Nyaya yangu yakamira yakadai smeli, haina kureba zvayo, asi ndiri kungohoka kuti iye zvino nenguva nekufamba kweyaita pane vanga varipo, pane vakaona, pane vachagona kunditaura kuti chii chakaitika kune mwana wangu. Ndongowanawo hangu closure, hazvidzore mwana, as I told you before kuti hazvisi kuzodzora mwana, but at least ukazivawo kuti zvinoda kuti mwana wako arwara, ashaika ndamuviga apa, mwana wako atsikwa nemota, ndazviona ndamuviga apa, kwete kungonzi utore chitunha chemwana, hauzoti chii chakaitika. Saka nyaya yangu yakamira yakadai. Musi waJune, February 6 takatogara kumba kumazuva rodoka. Kumba ndekupi? Ma55 kumba. Ipapo taigara kuchitungwisa. Taigara kuchitungwisa kuzengesa 4 ndokwe taigara. Saka mwana anga ari kuchikoro Bernard Mseki mission. Takamuendesawo kuchikoro muna January, zvikoro zvichivhurwa sevamwe vana. Ndokubva, that was in January. 3 weeks down the line. That was about 3 weeks down the line. Anga achita form 1. Mwana anga achita form 1. Mwana anga kuita form 4. Okay. Anga ine 15 years ipapo, anga achatena 16 dzake muna June. Alright. Saka anga kuenda kuchikoro zvakanyanya semunenge muchingoita zvinhu zvese zvekukurumidza. Saka chikoro zvakanyanya. Saka anga akuita form 4 ipapo anga kuita network iri kuita ichitiza. Network yenyu iri kuita ichitiza. Iri kuita ichitiza network yenyu iri kuita yana kunzwa. Alright. Matanga ne 16 akupinda mu16 anga kupinda mu15 takanomusiya kuchikoro muna January. Saka musi wa6 February takagara kumba kuma5. Ko yakangouya kubva kuna headmaster wechikoro. Wakangodedzera kuti tepa masuka here, tikati uya mutori mwana wenyashaika kunoko. Ini ndikati ijoku here kana kuti chii chiri kutaurika. Saka baba wacho wanga warimo, ndobva ndati munzwawo zviri pafoni apa. Ndokubva wauyawo ndokaongodzwa the same news kuti uya mutori mwana wenyashaika kunoko. Saka ava vakabva vangondisiya namai wepanext door, vakangotora mai wepanext door vakati garai navo, ndoda kumbononzwa kuti chiri kuitika ichokwadi, handisi kuzvinzwisisa. Saka baba wacho wakadhiraivha wachiinda, apa hatina detail ratakapiwa, takangonzi mutore mwana wenyashaika kuno kuchikoro. That was it, foni ichitotsvetwa. Saka baba wacho wakamhanya kunotora baba vangu ndokuenda vese kuchikoro ikoko kuBernard Mseki. Wachisvika wakaona mwana akasungirirwa pamuti. Handidi kuti akasungirirwa kana kuti akazvisungirira, asi ndinongoziva kuti mwana anga ari pai, mwana akadzi anga ari pamuti. Zvikanzi mwana azvisungirira. Asi anga achirwa nevamwe vana. Wozobvunza vanga varipo zvikanzi aiwa haana kurwa nevana, asi kuti anga achirohwa negroup of boys. Ndobva zvangoperera ipapo. Saka zvadaro mapurisa akabva angouyawo. Mapurisa ndokutora bhodhi yemwana nababa vacho. Baba vacho vakatarisa bhodhi yemwana mutiraki mavo museri. Ndokuenda nevana 4 ndovakaendwa navo kupolisi kunobvunzwa, kunointerrogatwa. But since vana vanga vari minors, they couldn't keep them in custody. Saka vakavareleasa. Isusu it was a Wednesday. Thursday takaita nhamo yemwana, Friday tichiviga mwana wedu. Then pending kuti tinzwe inquest kuti zviri kufamba sei.
headmaster akauya nevana, even musi wenhamo akauya nevana, but mwana akasara ari 1 achinzi ndiye ane mhosva anga ari mwana 1. Handidi hangu kutaura zita remwana uyu nekuti atova murume mukuru, but handidi zvangu pasocial media kuti ndiritaure zita remwana uyu. But baba wake wanga ari headmaster wechikoro chiri muchitungwisa, achinzi best friend yaheadmaster vanga vari paBernard Zek mazuva acho iwayo. Handisi kuda kutaura mazita zvangu, asi vanoziva zvandiri kutaura. Sechakandishamisa Sisimeli ndechekuti mai vemwana akasara mwana wangu akabhura. Mai ava vatori munhu wekuziva, asi havana kukwanisa kana kuya kuzondibata maoko. Kana mukurangidzwa izvi kana vese mai nababa, no one came, hapana akauya. Zvinova zvinhu zvinondirwadza nanhasi. Indaone zvangu because handidi kunyeba Sisimeli. Throughout the funeral ini ndanga ndakangofawo zvangu, ndanga ndakafenda. Ndaitoita zvekutombomutswa, ndaingomuka but ndandiri muconfusion. I couldn't understand. Saka zvizhinji zvaitika panhamo ini ndasingazvizive, but ndakazonzwa vanhu vachiti vakaonekwa vangokanga kumira pagedhi papa kutobuda bhodhi yemwana kunovigwa. Vabereki vemwana vakaonekwa vane mwana ari kunzi akabhula mwana wenyu, ndo vakazoonekwa vakamira pagedhi penyu, asi ivo havana kubata maoko kwamuri. Alright. Kana kumbouya up to now hapana chakaitika. Havana kana kuuya maisisimeli. Saka patakaviga mwana tikapedza takati regai tiite zveinquest kuti tinzwe kuti mwana akaurayiwa nani, chii chakaitika. Chakatishamisa petaienda inquest yaitirwa kumarondera. Mwana uyu anga achitori mwana because anga ari form 4, aiuya ega asina kana mubai kana baba vari kumuperekedza kukoti. Osvika kukoti mwana haana kuramba, aitobvuma kuti mwana ndakamurova, ende haana kuramba, haana kumboramba. Ndakamurova, achitotaura achitodemonstrata mukoti marovera akamuita, haana kuramba. Asi zvaiitika zvairwadza. Taiti pese petaienda kukoti taichema, nekuti paaitsanangura zvairwadza. Saka tonzi next court iri musi wakati. Patinoenda kunext court, handizivi zvinenge zvaitika kuti maintimidations here kana kuti chii chinenge chaitika. PP anenge achiita nyaya iyi anenge asisipo. Zvonzi PP wenyu haasisipo, akachinja. Takutanga neumwe PP, so we have to start all over again. Saka nyaya yotangwa. Yosvika peyasvika, patinodzoka zvonzi PP hapasisinazve, atransferiwa. Tiri kufanirwa kutangazve. So it happened about 3 times. Tichitenderera panzvimbo imwe chete, apa tichirwadziwa, apa tichifamba, apa mwana ari kungouya ega kukoti iye wacho akanzi akauraya mwana. Kusvikira tazoti iyi nyaya iri kuramba ichitirwadza, iri kuramba ichifambira mahara. Baba wacho ndokurikwesta kuti inquest ichivharai, ngaticonclude kuti mwana wedu akafa ndizvozvo, hazvisi kuzodzora mwana wedu. Saka dhoketi rakabva rangovharwa, hapana akasungwa, hapana akaitwa sei, zvakapera zvakadaro. Apa mwana anga akasungirirwa pamuti netai yake, akatotsika pasi. Pane madzimai akanga akagarira mwana, handizivi kana vari kundinzwa, vaivepo. Saka izvozvo zvinhu zvakaitika zvinorwadza. Petakazodzoka kuchikoro after about 2 weeks taviga mwana, ndokuti regai tiende tinoverengedza tunhu twemwana twanga twasara kuchikoro. Tinongonoverengedza tichidzoka napo ndichionawo kuti mwana akashayikira papi. To our surprise takasvika muti waya waanga akasungirirwa watemwa watopiswa right to the ground. Muti panga pasisina. The head wakataura kuti takautema. Wana mwene wangu namai vangu vanhu vechikuru wakabvunza wakati, isusu
hatizivi kuti zvinoitwa here pachiwanhu kuti kana panga pakafira munhu imi munotema. Hatizvizivi, asi inini ndandichiriwo mudiki ipapo fungai kuti it's now 18 years down the line. Saka ndandisingazvinzwisisi. Saka muti takasvika watemwa kuti tiwerengedze chinhu chemwana. Sisimele handina chandakawana. Bhutsu dzaakanga akasungirirwa nadzo pamuti anga akapfekedzwa dzisiri dzake. Dzake chaidzo dzechikoro takadzishaya. Hembe dzake dzekufadza waienda nadzo dzekupfeka weekend takadzishaya. Trunk yemwana yanga yakapetana like kutoita kuhalf, kuita kunga ichafondwa into halves. Pagrocery re3 weeks ratanga tatenga remwana rataizoenda kunext visit, manga masara only a bottle of peanut butter. Ndiro chandakaona a bottle of butter, a toothbrush, and nothing else. Hatizivi kuti hembe dzemwana dzakaenda kupi, hatizivi kuti bhutsu dzemwana dzakaenda kupi. No one could answer for that. Hapana akakwanisa kutipindura. Because petakazoenda chikoro ichi chakabva chambovharwa, I think for a week here vana vachinzi vari kumbonoita healing nezvawaona. Saka ndinamhasi ndine confusion sisimele. Ndo nyaya yangu yandinayo yekuti vana vakazviona iye zvinova varume vakuru vanewo ma30, I think 31 years or 32, 33. I think wakugona kuuya wachitaurawo chokwadi kuti chii chakaitika. Handisi kuda hangu kusungisa munhu azvidzori mwana wangu. Handina kumboda kuenda kun'anga nekuti handisi munhu wen'anga, ini ndinonamata. Ndakati kana achirwa mwana acharwa ega, kana Mwari wachirwisa wacharwisa wega. Handina chandakaita, ndakangoviga mwana ndikasiya. Asi mwana wangu chinondinetsa sisimeli ndechekuti mufungeka kana ndichinge ndashushikana anouya kuhope dzangu. Asi anouya achifara achindiudza kuti mami I'm okay. That's all he says all the time. Anongonditi mama I'm okay, mami I'm okay. Mumwe musi akanyatsondiudza kuti mama ndiri right. Ndo zvaanongotaura chete. Saka ndichiri zvinotirwadza tese, especially baba wacho wakanotora mwana wakaita mazuva sisimeli wachiti vakarara vanovhunduka vachichema wachigwina wachitaura zita remwana wavo. I don't know kuti wakasvika wachiita sei, because inini wakanditi sarai kumba tinotora mwana, wakati you never, hazvibude mauri, you never hear ukaona zvatakaona. Saka it's better usare zvako. So it was him and my father only wakanoona mwana ari pamuti, wakasiturunura mwana wavo wakamisa mumota. Saka kana paino wana mai vane vana vanga variko kuBernard Mzeki that time, that was 2002, ndinodawo kuti vandiudze zvavakanzwawo nevana vavo kana kuti zvavanozivawo. Nhasi ndauya ndega, ndauya nekuti pamwe maisha kuti ozvirevera kupi kana kuti ozvitaurira ani. Saka nechirongwa chenyu chisisimeli ndakafara ndichichiona, ndikaonawo kuti nini platform inoita kuti ndiwane closure. Ndo nyaya yangu. Alright, sisi regai ndikubvunzei Mbijana. Kubva mati maigara kuchitumbiza ipapo mwana aidzidza kuchikoro chinonzi Bernard Mzeki. Kubva kuHarare Bernard Mzeki chikoro chiri muHarare kana kuti chiri kure zvakadii kubva kuHarare? Chiri Marondera. Marondera neHarare zviri kure nakure zvakadii? Off Marondera. This is 200 km here, I'm not sure. Alright. Saka kana tongoti 200 km idzodzo idzi. Saka pa 200 km mati makareceiva call kuchinzi ndo pava masuka here mwana wenyu ashaika kuno just like that. Baba vakasumuka vakanotora baba venyu. It's not even 200 km simele, because you take an hour from Harare kuenda kuMarondera. Okay. Right. It's about an hour kusvika kuchikoro ikoko. Alright. Saka mati headmaster baba murume wenyu akasimuka kanotora baba venyu anditika tongoti ndedzimwe additional 20 minutes to 30 minutes
kunotora baba venyu nekuzosimuka kufamba kuenda kuchikoro chekubernard muzeki kwamuri kuti maybe it can be 200 case handitika. Saka ini ndoda kubvunza kuti matimi vakasvika vakanobvisa mwana wavo murume wavo. Saka you tell me kuti chikoro headmaster vanga kwangomira vachitafonera vamasuku vari kuuya mwana akangorembera aripo pamuti angosungirirwa neyo tai iyoyo. Ndizvozvo sisimeli baba vakazosvika kubva kuharare kuenda kumarondera ndo vakazosvika voturunura mwana vanhu vakangoungana pasina kana mapurisa ivepo. papasina baba wacho ndo akatopfuura vachitora mapurisa mumarondera. Saka headmaster anga asina kana kufonera mapurisa kuti ndo zvaitika pachikoro panapa. Handitombozivi kuti wanga wafonera mapurisa here sisimeli nekuti vana veseka zvinonzi pakaitika zvinhu izvi pane kuti zvaiitika. Oh good, hold on mama, hold on, thank you very much. Tatowana answer panapa, very good, thank you Kumobia, thank you. At least to find closure pane munhu ati ndibate indru ari kuziya nyaya pachikoro ipapo same time. Thank you very much. Zvatanga tichingoda mama wanted closure because guys listen kubva 2002 it's not easy for munhu mukura ne55 years ndo pavakuuya vachiti vedu weka vachingotaura kuti handina kuwana closure nanhasi ndiri kungobatikana dei ndikaona ndudzawo kuti zvakafamba sei. Hapana, handisi kuda kuripota, handisi kuda anything, ndiri kungoda kuziva kuti zvakafamba sei hazvidzose mwana wangu kuripota because kesi yakadi yakavharwa. Closure ndiye vari kutsvaga. Saka thank you very much. I think mama she has made a good decision nekuti regai ndinde padiaries ndaitoda kutoramba inini chiti inokumutsirai maronda nyaya iyi vakati aiwa ndinogona kungowana munhu anonditsanangurira kuti zvakafamba sei then ndowana peace handitika. So I think mwari kavane chekuita neplatform yedu guys tichiri kutongotaura kudai so umwe munhu abva nyora mucomment section handiti maona. So mwarika we are in the right direction guys, we are in the right track. Pandinorasika ndidzorei guys because honai people are coming here, they are healed. Vari kuuya vakaremerwa panapa vari kupora. Vamwe vari kuuya iri vasingazive kuti votangira papi vari kuporera pano handiti. Saka this thing ini hangu ndofunga ndingori mouthpiece but handisi ndakatanga this program yakatangwa naMwari for a reason. I would like to believe that. And inenona ndichoti tineiwana here closure ipapa makore esayo but look at it guys just like that closure yadi yakutowanika kuna mama right. Ndangobvunza kuti muchiva chinosvika chinoturunira mwana muri kuti mimi mwana akasungwa netai yake handiti yanga iri school during school hours here hours vana vanzi vanga vakuenda kudining kunodya saka hanzi vana vakavharirwa kudining izvi zvichiitika the other side. Nekuti musi wenhamo vana vaivharwa kuti vasataure chinhu vaiti anenge angogonawo kuita sneak in aingotaura achingoti mwana haana kuzvisungirira, vaingoti Ashley haana kuzvisungirira but vana vanga vasingakwanisi kutaura because they were very much protected. Nhamo yakarwadza vanhu sisimeli nhamo yakarwadza munhu wese nekuti yakarwadza zvemakore kana nanhasi isu wacho zvinotirwadza kuti unochengeta mwana wako svika pazera irori then wongonzwa kuti mwana hatizive kuti kurohwa ndokwakamuraya here kana kuti no one not me not the father no one knows what happened. Kona isisi pavakaenda mwana uyu handiti anoitwa postmortem paakaenda kupostmortem madoctors akadzoka ripoti yakadzoka ichitichi sesimeli zvandiri kutaura kuti marondera inyika diki kanzvimbo kadiki saka zvinoitikamo zvakawanda. Postmortem obviously kakunukwa zvanga zvatogadziriswa sekutaura kwandiri kuita kuti takashaya anotimiririra kukoti mapipi airamba achichinjwa nenyaya yekuti zvaingonzi yaivaremera nezvinenge zviri kubackground yaivaremera zviri kuitika ndofunga ndiri kutaura semunhu mukuru saka yaivaremera. Saka postmortem yakangobuda ichinzi asphyxia due to hanging ndo zvakaita postmortem. Asi kana imimi ndadza muchitaura nyaya kuti izvo muchiti mwana anonge ari kunzi airohwa imimiwo pakuita sabhodhi yemwana pabhodhi viewing mwana anga ane marondawo here kana ane mabruises ekutatidza kuti mwana anga arohwa or something.
inini zvandiri kutaura sisimeli ndezvekuti ini handina chandaiona ndanga ndakafenda ndaifenda saka kuti ndinyatso even up to now kuti ndizive kuti zvanga zvakamira zvakadai pane mwana wangu nekuti burial yakatombodhileyiwa ndichiita kuti ndimuke kuti ndingodongorerawo ichidhileyiwa because ndaifenda throughout the funeral saka vanasisi vangu vakaenda kunotora mwana kumochari vanotaura kuti mazino ake aisheka rimwe racho vanoti ranga rakatopinda mukati plus anga ine mabruises hanzi left right left eye kwakuine mabruises even murume wangu ndozvaanotaura kuti mazino ake ese pamberi anga akasheka uye anga ine mabruises left eye but inini kuti nditaure kuti ndakaona chino handidi kukunyeberai kuti nditaure kuti izvezvi ndinoremember fese yemwana wangu yakadai mukofini handidi kukunyeberai handina chandaiona ndofunga ndakazongobatwa ruoko ndamuka burial yatodhileyiwa kuti ndingopfuurewo nepabhokisi ipapo ndozvendingati ndakaona asi inini my worry futi yanga iri yekuti what kind of a person anodhiliva meseji dzerufu dai wakadhiraivhawo hawo kutuma munhu anouya zogara nesu pasi otaura isikana kuti uyai mwana wenyu arwara then itai vanhu vaenda ko vakaenda dai it was zvese zvaiitwa zvanga zviri very inhuman sisimeli zvanga zvisina kana unhu zvekuti rufu harudhilivhwe zvakadaro ndizvozvo ndozvandinoziva saka muri kuti mimi vana vese vakauya kufuneral vaive protected vainzi vasatauri waive protected wainzi wasatauri saka hamuna kana mwana wani kana wamakagona kuti kana wani wamagona kuti mungobvunzawo kuti iwe guwa riri kuchikoro kuri kunzi chii kana kuti zvanzi chii chakaitika hamuna kana wani wamakakwanisa kutaura naye kana wani sisimeli ndine mubereki wani sisimeli akagona kundinyorera kadi aitaura kuti mwana wake aisheya dhomu rimwe chete naashley but mubereki iyeye akangonyora mazwi ekunyaradza achingotaura kuti zvakaoma zvandataurirwa nevana zvakaoma asi ndongokuudzai kuti munyaradzwe dzakabudawo mapepa nyaya idzodzi dzakaita almost 3 weeks ichibudawo mapepa nyaya iyoyi saka kubva ipapo handina kana mwana wandakagona kubata kuti andiudzewo kuti nditi chii chakaitika ticha vamwe wandaitombosiva ndakaedza kuvabvunza vamwe ticha wanga usina maoko wanga usina maoko ese ari tuai ndaiticha ivavo ndaivaziva ndakambovabvunza kuti nhai chii chakaitika kune mwana havana kugona kutsanangura kana izwi rimwe wakangototaura kuti handina chekutaura saka it remained like that handina munhu wandakagona hapana kana hama yangu ine munhu yakagona kubata kuti wazive kuti after that chii chakaitika kuchikoro before that chii chakaitika kuchikoro prior to that or before or even zvaitika chii chiri kuitika hatina kana kuziva kusvika nhasi mwana wenyu ashili anga asina shamwari kuchikoro here anga ainadzo shamwari dzake idzodzo dzandiri kutaura idzodzo shamwari yake imwe ndiyo yaitotaura ichiti zvaakangotaura chete shamwari yacho yaitaura ichitya asi iye ndiyaitotaura kuti apedza kurohwa akakumbira kuti ndimuperekedzewo kuenda kutoilet saka kana munhu akukurumbira kuperekedzwa kuenda kutoilet handizivi kuti ari pastage ipi hanzi ndikamuperekedza kuenda kutoilet uyu ndopaakagumira saka anoti bhero rakazorira tikaenda kudhomu saka tikaenda kudining saka uyu nekuti anga arohwa haana kukwanisa kuenda kudining handichazivi paakasara ega mudhomu apa handizivi kuti ndo paanonzi akazvisungirira here ungagoti iwe ndori kurohwa ndiwo zvisungirira. Does that make sense? Kasi chero dei ari akanga zvisungirira ko akazoenda kunozvisungirira kumuti sei kwanta ikwanisa kuzvisungirira mudhomu imomo ko kuzoenda kumuti
ipapo pane handizivi iye munhu ambokumbira kuti aperekedzwe kutoilet ozogona kuenda kunozvisungirira kunokwira pamuti hazvimake sense. Okay, pari kunzi pane munhu ari kunzi ari kuda kufona ndoshamwari yake yakagona kutiudza iyoyo chete sisimeli. Alright, pane munhu ari kunzi ari kuda kufona Ivy ndeupi uyu? Ivy, can you please type something ndikuone? Anyway, regai ndite so guys, regai ndaisa number, let me pin the number. Sisi vari panapa pane mifoni, imi mofona pa number dzandiri kukupai vachinzwa handiti, because nyaya yacho sure it's not even making sense. Munhu anosungirirwa naimi anenge akatsika pasi here, because apa pari kunzi mwana anga akatsika pasika. Chandoziva inini munhu chero anogona kusiya kana gap rakadai, hanomaona anogona kusiya, because isusu kumaraini kwavabereki vangu pane mukwasha kamwana kemaraini kenge karoorwa nemurume wako handiti, aroorwa nemurume wake, vanga vari vana vadiki vasati vatomborikana nemwana handiti. Kune vanogara mukobha nyaya munoiziva, takatonoona nhingirikiri bhodhi iri pamuti handiti maona. Varoorana kudaro kuda vakanetsana kumba kwavo here, vakavanga vachivoloja vari chikomana nechisikana chidiki, ivo vachangoroorana kudaro. Kuda mukwasha wakapindwa nemweya wechikomana ichi handina handizivi. Takangomuka kuseni chikwai kune munhu wakazvisungirira pamba pakona apa pamuraini medu imamu, tikati kuzvisungirira totomanyawo paya muza kumarikesheni toda zvinhu handiti, totomanyawo kudai kunoona paya koniki chikomana che chakazvisungirira makumbo anga ari asina nyatsa kutsika pasi, asanga akadaiwo papakasara bhija rikatsike pasi, asanga atori mumuti. Akaenda kumba kuya kwabhudhi vemusikana wake kwemukadzi wake wanga akaroora, ndopaakanosvika kanojamba gedhi, ivo vakavata mba nemukadzi wapacho vari kuziva, ndokunosungirira ipapo handika. Asi chandakangoona inini pakusungirira kwakaita, mumanga mune wanga ane tsvina, wanga akapfeka tracksuit, wanga aita tsvina nechekumasure uko handimaona, akanga abuda tsvina. Kuti zvichitotaurwa nevanhu vakuru vaivepo vanoti munhu akasina zvese izvozvo, anga asina. Vanhu vakuru vaivepo vatakatobvunzawo vana amai vakatotaura nevanhu vese vanga vakaungana, because zvakatora time mapurisa akanonoka kuuya, sakatomboita about time kuma 3 hours aripo mapurisa asati auya, achingori mutano achingotora mapicha anhu achingoona vanhu vachitoti munhu achisungirira ndozvaanoita, anobuda anoita tsvina kekupedzisira kana azvisungirira. Takaona netsvina isu dzichitoti dzakazara ipapo hanimoona. Vanhu vanoseka munyaya dzakadaro, munotoseka zvinhu zvakadaro, munototi zvinhu zvokuti kudii. Kwai munhu anenge aita azviuraya anotatsvina, saka ndisingaziti mwana wamama akanga ane tsvina here. Aiwa, ndozvakatonetsa even sisi wangu ise doctor, mwana anga asina kana tsvina, anga asina kana kuvhura maziso. Munhu azvisungirira anovhura maziso sisimeni, because iye anga akavhura maziso kudai, maziso akachinja akatena kudai, so mboiye maziso iri uku, mboiye maziso iri uku kudai akadai, aitotyisa kuona. Anga asina zvese izvozvo, anga asina kana kuzviitira tsvina, anga asina kana kuvhura maziso, anga asina. Yeah. Zvakaoma. Right guys, I'm opening the line for you guys kuti tidi ganibobvisa pinned comments, at least munhu anyora kuti ndibatei ndinomuziva ndibhururo wangu, saka tichazonzwa. But kumo kana ari kuda kutaura information uyu aripo iko zvino ngaangofona anditika hake tinzwe kuti zvakaita sei, then zvimwe izvi anogona kutaura hake namama achivatsanangurira kuseri. But iko zvino tambonyatsonzwawo nyangwe nesuwo tine vana vakawanda vari kuzvikoro zvakadaro, tine vana vakawanda vari kumaboarding school, vanhu vanenge vachida kuziva kuti vana vavo kumaboarding school zvinhu zvakaita sei, because I think havasirivo vega sisi anditika vane kesi yakadai. Mumacomments muri kuona vamwe vari kuti nyangwe neniwo kazeni yangu, nyangwe neniwo munin'ina wangu, nyangwe neniwo, that means nyaya dzakadai dzakawanda dziri kuitika. Chii chinenge chiitika? Kuchekereswa here kwevana, ibullying here yevana kuchikoro. Saka iri bullying, vabereki vanenge vaine vana vari kumaboarding school, muri kumbogara pasi muchibvunza vana venyu here kuti kuchikoro uku chii chiri kuitika, because vamwe vana vanenge vachiteretsenwa zvokutya kutaura kuti kuchikoro uku kune vanhu vari kurova vanhu, especially vanenge vari vakuru, masenior grades aya anorova vanhu achikuita manyunya chidii. Mukuprocess yekurova iyi munhu anogona kurohwa pakafa pakai pakadii akafa handiti maona. Saka zvinhu zvatoda kuti tingobvunza. Vari kufona ndiani zvavo? Ambomira kufona handiti maona. Ini tiri kukata ivanongoramba achifona. Right, saka guys ndapina number, guys ndapina number. Kana aripo ari kuda kufona, there is the number guys, there is the number. Tikwanise kunzwa kuti tinzwe kuti chii chakaitika handitika.
kana aripo ari kuda ane nyaya iyi ari kuziva nezvenyaya iyi ngatitaurirewo tinzwe. Hello caller. Hello. Makadi caller, dzima imwe foni yenyu iri kumasure. Hello. Dzima ifoni yenyu imwe iri kumasure. Hakuna foni iri kumashure. Alright, ameno kuti noise iri kubuda nepapi. Alright, makadi yenyu hanzvadzi. Tiripo makasimba. Tiripo. So ndimafoni hanzvadzi muri kuda kubatsirawo nekuti chii? Tiri kucorrecta account yamai kutaura. Kucorrecta. Aiwa. Kutaura the line of events dziri dzakaitika chaizo chaizo. Alright, okay. Mamuri pachikoro here? Okay, alright. Gore iroro momuziva mwana uyu? Tomzi. Alright. Taura yenyu hanzvadzi. Right. Akazvisungirira, that's the correct account. Akasungirira. Akazvisungirira. Okay. Akatoonekwa, apparently akatoonekwa achokwira mutimo. Akatoonekwa achokwira mutimo. Wakaonekwa achikwira muti, alright. Akaonekwa achikwira muti. And aifanira kuenda kudining. But instead of that, I would have got a hotel right garage. Like on your way to the dining, instead of that, I ended up dining again on the other side. Alright. I don't know with teacher. Teacher was to move from the I want to take a tie. I will take a tie when you dining. The Bangira teacher out of that, you know, in the direction. I in a room to go. It is not very far. Only my legs go. The Bakura the body about singer anywhere as a tie you talk the tie and Gary Poon and my train like China, they're very from time. Kramutimo, I don't know as Kramut, no more fun. I can't because it's your poor, but as well as you are prefect. But the prefect then goes, I think I will open him, but then I Kramut. 3 hours is stable, and I don't the river. That's what happened. School has no over, we have school has no over. Like that date around my teacher and do I created it. There are single record. But the bottom of Garawa near about the whole big venue, much of to transport in the Niki Maron phone calls, Niki. Someone had to drive to Maron, Maputa, and was the communication not very good. That's all right. Okay, all right. Vakoma muri kunzwa here apa mandisi nemubvunzo here kune hanzvadzi yedu iri pa line. Ndiri kuzvinzwa. Wakamona wachikwira muti vanga vari vana vepachikoro here wakamusiya achikwira muti chirudzii. What was the point? Anga achizvisungirira kuti zvaita sei nekuti nyaya yatakanzwa Mirai hanzvadzi. West I know that I end up then character and then in taking the stuff. So I don't want to clear, and that's what happened. I could have gone with you, and because I'm going to start down what corners of when I got the science. That's what happened. Okay. Mama muri kunzwa? Ndiri kuzvinzwa but zvisiri kumeka sense ndizvo zvimwe chete zvandiri kungotaura izvozvo zvekuti 1 kadai kuri kuzvisungirira haana kunge akazvimesa 2 anga asina kuvhura maziso saka apa anga akatsika pasi munhu ungafi wakatsika pasi here sisimere izvo zvinhu zvakutaura zvika hazvina kuitira zvatiri 4 hours or so zvakatika because time inoita daily netime inotanga kudya vanhu haisongori zvinhu zvinolafisa for about 10 or 15 minutes. So during that moment ndiyo pazvakatoitika ipapo ende inini ndakatodzika naye mastairs ichidzika mastairs epahotero kufanira kuti tiendeko kuti kamusori kuna ticha ndikataka initeti yavo ndikataka initeti yavo iye akandidzeka tai yavo ndo vanatanga kutomhanya tochika kutohwana tita yavo iye ndo vamhanya vaenda theanga directed nditoti munhu arikutera kumasiri iye munhu atinde angati nonosvingira. Okay, alright hanzvadzi ndoda kumbobvunza wangu mubvunzo imimi. Apa mama vari kutaura nyaya yekuti pavakazouya vakawana trangira aita kunge radambogwa into half ende chikafu chake changa chatora. Hamunawo idea yekuti ine akatorawo hembe dzemwana uyu Ashley uyu ndiani zvakafamba sei apa? Hamuna kuzvinzwawo? Haizvatizviziva hangu kuti trangira nechikafu zvokuti was like votora igara raikira round 4.
Like special host to get around for that there was no one angani access in the hostel at Frankia. But I moved ko vakarova vacho zvari kunzi anga achigeda masino vakarova vachona mamuchito makatoziva kuti mwana uyu anga arohwa kwaive nebullying here hanzvadzi kuchikoro panguva iyoyi I can't really say it was bullying, but parents came up like you injustice. He would give you one to was actually stolen from this guy. The guy that you want to be there, and want to be a brown, and did that. The Bango, Nukango, what did be there, the Bango, Rosas, Mumro, or the Bango, or go to nothing, thank you, thanks to the reason why I think I do must die. Way before 10 years, then almost twice, later one. Okay, saka akanziwa ndibira bhuku neumwe waigara naye waidzidza naye ndobva arohwa. Saka pakurohwa apa airohwa vanhu vese vachiona here kana kuti akanorowherwa kure nokuti kana akarohwa vanhu vachiona koma ticha anobvumidza here pachikoro kuti vanhu vabikwe. That was a different vision. Don't grow away and was only daughters of single or what, but I wouldn't know. But then I knew the account that I wanted just to which I know. But I wasn't there. I did the other, but would I think get very generally must say if I also become which is become masters, was just get up. Instead of going to the dining, I was in the left direction, taking to the right direction, I go the other direction. No one was watching, was everyone will be rushing to the dance, Ati muri kunzwa here mama zviri kutaurwa nehanzvadzi yedu panapa? Ndiri kuzvinzwa nyaya yebhuku handiti remember ndichikutaurirai nyaya yebhuku pendakatanga. Kuti the story was ranga iri yebhuku yekuti ko iwewe waendeserei bhuku komwana anga achida kutora maresults. Anga uri musi wekutora maresults eO level wanga wapedza O level the previous year. Saka uyu mwana anga anyimwa maresults because arasabu. Saka actually ndokuti rega ndikupe bhuku so that you have your results. Ati kwa iwewe waendeserei bhuku. They were sharing that book. Isusu tichishare bhuku iroro mabhuku. Hanzi nyaya yebhuku iroro chete, that's what I know. Kuti akarohwerwa bhuku iroro. Ish. Yeah. Right, guys. Kana aripo umwe anga ari pachikoro gore renyatanzwa the other side kutaurwa nehanzvadzi yafona apa. Handiti iri kuti paka akarohwa achinzi aba bhuku arohwa vanzvadzi vari kuti ivo vakatoburuka naye masteps ivo vari kumberi iye ari kumasure zvakare akatoonekwa akabata tai asina tai but ipapa pari kundinetsa apa akaonekwa hanzi akaonekwa naticha asina tai. Ticha vakati dzokera unosunga tai yako uinde kudining. Iye akamirira kuti ticha vadarike. Ticha vadarika akazodzokera kumashure akanotora tai akazopinda neimwe direction. Haana kuzonda direction yekudining. Kwanonzi akazoonekwa achikwira pai mumuti nevana vaitamba bhora. Ndokubva adi anozviuraya mumuti imomumu. Akaonekwa nevana vanonzi vakazomhanya kudining ukanotaura kuti tamuona achikwira pai mumuti. Asati adi azviusungirira. Saka handiziviwo ipapa ngatiite tichionesana apa. Right, kana aripo umwe guys angati paBernard Misheki. Inonzi Misheki Bernard Muzeki here kana mbene iyo. Bernard Muzeki iyo iyi please pane vari kufona rega itinzwe. Right. Makadi zvenyu kola. Kola makadi yenyu. Muri right here. Tiripo. My sister, I'm really sorry nekufa kwemwana and zvinhu zvinorwadza. I can zvinhu zvinotadza hazvinzwisisike. I've got my brother akacommit suicide last year. I really understand where you're coming from. Chinhu chandirwadza inini ndechekuti right mwana hanzi akaonekwa achikwira mumuti.
vana vadiki vakamhanya kunoti pane mukomana akwira mumuti tomboti it's a space of less than 10 minutes pavakamhanya ivo maticha kuenda kumuti azvisungirira vakadii kucheka tambo nokuti the duty of care yemaheadmaster nematichers yavanopiwa kuchengeta vana vanobvumidzwa kucheka tambo iyoyo nokuti zvanga zvichangoitika to save life vanobvumidzwa vakadii kucheka tambo yacho pane kuti vamirire kutofonera baba vacho kuti vauye vaone mwana wavo vari pamuti and ivo headmaster vakaziva sei kuti munhu afa and confirmation yerufu inoitwa nemapurisa ndo anokonfirma kuti munhu zveshokwadi afa then notify the next of kin vakazviwana kupi kuti munhu afa achiri akarembera who confirmed the death point for him to call vabereki vemwana kuti ndo kwamasuku here uku mwana wenyu asheka kunoku ivo vabereki vachizove ivo ndo vakafura vachitora mapurisa kuinda navo saka kanga confirma rufu ndiani ipapo pamuri right ndandisina mbozvifungawo ipapapa and uyezve 17 years ago Zimbabwe was still Zimbabwe. Munhu aiti kana akafa kana hospital kunofonerwa nearest police station. They've got a protocol inouya kuzonoka kuti vakwanise kutaura nemaparents kuti hama yenyu yashaika. Vangadai vakaenda through the police. Mapurisa ndo vangadai akauya kuzovataurira. Headmaster anofonera kuti uyai mutore mwana mupenyu kuita akafa. Kana atofa doesn't belong to the school. Yatove police case. Yatove police case. Headmaster vana right yekuconfirm death. Havasi medical practitioner. Saka mhosva chaiyo headmaster vanoziva yes mwana akarohwa akabhuliwa mwana anofanira kunge akapondwa. Headmaster is behind all this. Vanozviziva zvavakaita pamwana uyu. They isolated him, they bullied him and psychologically traumatized him. Then ndopa vamu isolate vakanomusungirira kuti nyaya ingonzi azvisungirira. End of story. The headmaster is to blame. Ndo maonero angu. Thank you. Hey, thank you caller, thank you very much. Thank you caller. Sure. Do maonero avo sisi vari kufona hanzi ndiri kufunga kuti the headmaster is behind. Guys, apanawo here ngatimbovhurirai macallers kune vanenge vaive pachikoro chete kunge hanzvadzi yafona yekutanga iya. Hanzvadzi yekutanga yanga iri pachikoro handitika vari kutaurawo zvavakaona handitika ngatimirirei kumbomira vari kuda kupa mazano nekutaura matheories avo ngatimbomirai. Kana varipo vakanga vari pachikoro paBernard Muzeki 2002 3 4 please ndimi vatiri kuda panguva ino kuti mufone tiyatsonzwa kuti nyaya story iyi yenyu inofambirana here mese vari kufona because hamusi kuzivana kuti ari kufona ndinhingi ari kufona ndiani handika tinzwa kuti story yenyu imwe chete here kuti chokwadi mwana akadi akaonekwa achitokwira mumuti zveshuwa akasungirira kana kuti pachabuda madifferent versions kana pabuda madifferent versions then obviously toza kuti pane chi foul play but pakaitawo 3 macallers ari kufona chikuti aiwa zveshuwa mwana ari kunza akaonekwa achikwira mumuti pachikoro we were there then toza kuti aiwa amai vari kuchema vari kushushikana vari kurwadziwa but sometimes tinotsvaga maanswers atinenge tichida isusu kunzwa then zvaakwatiri isusu kuti titaure nemukoma wedu tizame kuti tikanganwe vakanganwe nezvenyaya of course kukangana hachizonyatsoita kuti vakangane zvachose chose titaure navo kuti vaite vagamuchire zvinenge zvichitaurwa izvozvizvi then vaite move on neupenyu hwavo anditi saka kana varipo vanga vari pachikoro please ndimi vatiri kuvhurira macourse right now please tifonereiwo tinzwe kuti nyaya iyi imimiwo makanzwa sei chero musina kuona zvamakanzwa because kana chiri zvinhu zvokuti zvechokwadi akaonekwa zvinenge zvakaadhireswa pachikoro information inenge yakabuda iri wani kuti aiwa aonekwa achi but pakazobuda imwe statement yekuti aiwa kunonzi akasungirirwa kana kuti akadai then patove nenyaya 2 dzakasiyana panenge poda kutoongororwa ipapo andichimaona so kana manga muri pachikoro paBernard Muzeki please kufonereiwo tinzwe kuti zvakafamba sei. Nokola wekutanga Adona because anga chifona ne 8 times straight so Adona I think 8 time yake yapera tatsata pedza kuvataura navo kuvabvunza saka vazongodona vega and I think 8 time yavo yanga yapera 8 time yakola wekutanga ndadziva yava yanga yapera saka vangodona ndanchitofunga kuti vachafona back so 8 time yavo itsimza yapera ndisingazive kuti kola wekutanga ava vafona ndivo here same kola vari kutaurwa neumwe mudiaries macomments kuti aive pachikora anoziva kana kuti ndemumwewo
kumobhiya can you confirm kuti hanzvadzi vafona ndo same here hanzvadzi vawati wewe kune mwana wokumba kwenyu ari kuziva zvakaitika ngari pachikoro? Is it the same person kana kuti vanhu vakasiyana? Kumobhiya, can you please respond? Manje phone I could have called him back, but phone yandu kushandisa manje yamunofona yo yaimboitika na airtime because phone inongoshanda panguva dzema live chete. Phone yepama live chete isi phone yandinoshandisa. Ingori phone yekuti inongovenera kangodownloada chiWhatsApp kuti vanhu vakuti kwanise kushandisa panapa. Anditi muona pama live pamba tinge chita mashows chete. Saka itori na imboiti airtime kana. Anzitone 061 plane 1 please we help with the electricity. I need to get through and then South Africa. Okay. Right. Headmaster vachiri vapenyere nai vakoma. Handizivi kuti vachiri vapenyere headmaster ivava up to now. Ndiri munhu anga achiita move on and handisiri kuda kunyanya kuita focus on people because handisi munhu weutsinye saka handiwatsvagi kuti chii chakaitika. Right, hold on. Hands pani watapa number. Hold on. We have hold on. Sisi tine private call up and let's hear from him or her. Hello. Hello, Susmeli Magasembere. Tiripo makadi zvenyu. Tiripo mama makadi mama wakashaika. Ndiripo hangu makadini. Tiri right. I'm very sorry. Andisikuita nguva yakareba zvangu ndichida kungotaura kuti my brother who is now 32 aive pachikoro apa. And there was a time ndikutozofunga izvizvi kuti paakauya kumba paholiday achitaura kuti anga aine trauma yaanga ainayo because he witnessed munhu achicommita suicide. Okay. Saka inini I remember kuti mama vakatoendesa hanzvadzi yangu for therapy. Vakaendesa hanzvadzi yangu for therapy because in fact inini papo ndichitori mudikiwo sekuti ndaisanyatsodzwisisa what was happening, but zviri kutaura kuti Bernard Muzeki, my brother, was there. Ndoda kuedza kuti ndimubate pafoni because this is something that he witnessed akatoendeswa for therapy. Saka ndoda kuedza kuti ndimubate akufonirei panhamba dzinodza. Alright. Tiitirewo zvakadaro unenge wachigonera munin'ina wangu. Can you please call your brother atifonere right now atiudzewo zvaakawitnessa zvaari kuti akawitnessa zvaakaonawo. Anyway, hapasi kuda kusungiswa munhu kana kudii, but amai iwe uri mubereki unoziva iwe kumwana hakuna mubereki anoda kuiga mwana wake, but ukawana closure at least inenge iriwo starting point yekuti uihile. Anditi maona because nyangwe pakapfuura 30 years or whatever azvipere without closure. I'm also ndatofunga from the perspective yekuti mwana wamai vangu anga asingatoziye mwana wenyu akashaya but akawitnessa zvikatomukanganisa, so what more mama vake. Saka let me try and get hold of my brother nditi afoni achitaura panapa zvaanoziyawo. Alright, no problem. Thank you very much my sister. Okay. Thank you my sister. Bless you. Alright. Takamirira. Alright. Sisimeli. Ngati tofanira kutora into consideration kuti vana ava vanga vari vana vechikoro ende zvinhu zvakaitika vana vari kudining vachidya. As far as I'm concerned, zvakanzi vana vakazobuda mudining vachitoona bhodhi yakarembera. Saka vana zvavakataurirwa ndo zvavainazvo. Vana zvavakaudzwa kunzi mwana aonekwa achikwira mumuti ndo zvavainazvo. Because someone had to say that to the students. Uyu mwana ari kuti chikoro hachina kumbovharwa. Vana vanenge vakamboendeswa kumba for a week, I'm sure. Because mai vakandinyorera kadi nini vaitaura kuti mwana wangu atomboya, or they were selected kids pamwe boarding wemuhostel make maybe
mwana wangu atombouya because ari traumatized chichi nenyaya yeashley saka vana vechikoro bear in mind kuti they were just told what happened because vana vanga vari kunotya vana vakazoona bhodhi itori pamuti because bhodhi yakagara pamuti sisimeli for almost 2 hours or so. Yeah. Zvakaoma. Right, regai tione vamwe pane 2 umari kuti apiwa namba yatapina apa kuti atifanire back uyo abva kufona kola ari kutrai kubata futi hanzvadzi yake kuti amupe futi namba vafone futi tinzwe kuti zvichapera sei kuti vese ava vari kuuya vanoti kudi uyu abva uyu ari kuti akawitnesa kana manzwawo zvandanzwawo hanzi he witnessed hanzi he witnessed saka kana akawitnessa regai auye tione tinzwe kuti akawitnessa chii wachisiya zvichiitika here sisimeli zviri kumeka sense here ndozvandiri kuti isusu iko zvinoticonclude ka hazvibetseri regai timirire atange afona first toonzwa kuti akaonei zvaakawitnessa achimira ipapapa chero titongo changa ri mwana mudiki patichuwa ngatitaurira nechokwadi form 3 chaiye kuzimbabwe form 4 chaiye chizimbabwe ndikatoona izvozvi mwana wani grade 7 chaiye mwana ndine mwana ani grade 7 akaona munhu achitamba netambo achisungirira muti kudai anotomhanya kuti uyaimone zviri kuitika apa saka high school vana vanenge vari maform 3 form 4 vakawitnessa vakangookera munhu achifa handizivi angu kuti kuwitnessa kwari kurehwa apa kuwitnessa rudzii regai tizonzwa kuna ivo vachitaura kuti kuwitnessa chavakaona vakaonei tinyatsotangira ipapo anobaona saka tamirira kana wanga uri kuna Bernard Muzeki kunhingikiri panguva iyoyo please even those guys wakatakurwa nemapurisa wakambonobvunzurudzwa usiku ihwohwo kana varipo ngavafona but ndoziva kuti havasi kuzotaura chokwadi asi kungoti Mwari anoziva chokwadi chakaitika ndizvozvo but pari waripo vakomana wakatakurwa nemapurisa waitakurirwei ende mukomana uyu watiri kutaura 1 haanga asingarambi mukoti aitaura chokwadi chake chese kuti mwana kakamurova zvishuwa namapurisa achitoti magistrate achiti wakarova sei achiexplaina how he did it ende mwana iyeye aripo mupenyu nanhasi ndotomuziva because munhu wandoziva aigara kumaraini kwanamai vangu but naisisi yedu is it not possible kuti mwana angasingade kuti maybe handizi apa toda kuti imi muite closure muwane kuti move on neupenyu muwane kuhila is it not possible also on the other hand kuti maybe mwana akazviitsa mwana uyu anga netemba yakaita sei anga neenga yakaita sei misisimeli inini saamai handizivi kana paine wanakataure kuchikoro kuti anga akadai mwana iyeye was a laughing child anga ari mwana uyoye ane rudo ende akanyarara aitaura apo nepapo zvake but munhu iyeye aida vanhu ende anga asina kana any temper. He was so soft mwana iyeye anga ari soft zvakanyanya handiziviwo zvangu kuchikoro ini semuonere wangu nasamai nekuzivikanwa kwaitwa nevanhu right imbomirai makadaro mama imbomirai makadaro tine kola panapa kola hello kola vari kufona havo nemaprivate hazvina kuipa nemaprivate number its fine but kana mafona foni dzinenge dziri kumasure dzadziya dzechi2 try kuti mudzime kuti nyatsonzwisisana kola you can call back because wafona neprivate number so hatikwanisa kufonera back uri kufona neprivate number so can you please call back tinzwe kuti makawitnessawo chii kana kuti makanzwawo kuti kudii kuchikoro kuti chii chakaitika handiti because I think bullying nyika vana vanogona kutozofunga futi mweya wokuita zvinhu izvo zvokuti
handizivi, regai timbotanga tanyatsonzwa kumwe kuti zvinofamba sei. I know kuti it's very hard for you my sister because ndimi makashayikirwa nemwana and wese still mukutaura kuti the way yakaadhiswa naheadmaster kwamuri kuti ndepamasuku here uyai mutori mwana wenyu ashayika, it doesn't make sense anyway. And kuti pakashayika na1 mwana vanhu vaingoti ameno kwamuri zvimake sense, but also on the other hand tofanira kuconsider chokwadi vakoma probably zvinogona kuve zvakaitika kuti mwana akazvihenga ega pamuti nenyaya yebullying kuchikoro pamwe it was not the first time achibuliwa. handirambe izvozvo sesimeli, hapana chandiri kumboramba sesimeli because pane zvese zvatiri kutaura hapana chichadzosa mwana whatever happened. But zvandoda kuedza kuadresa ndezvekuti otherwise mwana wangu angari mwana uyoyo kuti tatisina problem kumba munhu wekuti yoye hakusi kuti tinowana stereki but aiwana zvaaida nguva iyoyo and angasina kana any complaints, haana kumbouya kuchikoro. Munoziva kuti pachikoro paanga atori from form 1 kusvika form 4 never a term yaakamboya achicomplaina kuti mama kuchikoro ndadai not even a single day raakambocomplaina. Everything kuchikoro was well until that day. As he was asthmatic, that's one other thing. Saka anga ine mainihela zvake, so isusu taitofunga kuti inini up to now ndo zvandinofunga kuti maybe akapinda muattack akasawana mainihela pamwe zvikaitika vanhu ndokushokeka ndokunoti pachikoro hapangambodzi pane bullying ndokunohenga mwana. That's another way yandinofunga nayo because he was asthmatic. Ndosaka ndati imadiaries inoda kuti tibatsirane tionesane anditika ndosaka ndati imadiaries iyi inoda kuti tionesane tese tibatsirane because kune vana vakawanda. I think izvozvo zvekuti bullying hazvisiko vana vechikoro chete, kana munhu mukuru chaiye I think bullying dzatinoitirana idzodziya kana munhu asina kusimba munoziva tiri kudzidza pana padaily tichizvinzwa tisina kumboita first hand experience kana kuti information yemunhu akasangana nazvo tinofunga kuti ijoko, but pazvinozotaurika kudai so umwe mukadzi acho yachichema ndopanyatsoona kuti these things are real, zvinhu izvi zvinoitika izvi. Tiri kudzidza each and every day pano, we are learning something new. Handiti maona kuti zvatinoe mashoko atinotoudza naiwayaka mumwe munhu makwana anogona ngofuma akati akama chigaba chepoison neshoko rako rawataura iro riya kana zvawaita izvo zviya tikutodzidza mufunge namwe ndikuzvidzidzira handiziviwo kwamuri, but inikuside kwangu ndikutodzidza a lot of things every day, each and every coming day I'm learning something new. Hanimoona. So guys, kana vanga varipo vari kuBernard Muzeki, please inguva yenyu iko zvine kuti mufoni tisati avhurira malines kune vanhu vese. Can you please call tinzwewo kuti zviri kufamba sei, makanzwa kuti kudii? Handiti maona. It was a boys boarding school. All right, hold on mama, hold on. Kola hello. Hello. Makadi zvenyu hanzvadzi? Tiripo tiripo hanzvadzi, maite henyu mauya panapa tina mama, ndofunga mamuri paBernard Muzeki. Thank you very much. Right, tina mama vari panapa, ndofunga munoziva kesi yemwana anonzi Ashley akawanikwa pachikoro akashayika. Right, tina mai vake panapa vari kuzama kutsvaga closure nokuti ivo havasinyatsodzwisisa maitikiro akaita mwana, vanongoti vakazongofonerwa kuti mutore mwana ashayika kunoku, but hapana zvavasiri vari kutsvaga closure chete. So mungatibatsirawo hanzvadzi kana muine kana kuti imi zvamakanzwa kana zvamakaona panguva yamamuri kuchikoro kuti amai vakwanise kupora vaenderere mberi. Handiti maona kuti chiiwo chamakanzwawo kana chamakaonawo kutime yacho kuchikoro imini. Okay. All right. So yeah, what happened is this guy asked me, so I'm very sorry for now, He asked me also my friend, and it also helped me. But what happened is, Ashley, akatola textbook remwe mu angari form 4. So this was first time pakabla result in form 4 angari for the previous year. Vangwanyura 2001. This was not 2002. So one of the guys approached Ashley akati, I lost my textbook. Saka ndikwanisa kutsvama result. So Ashley then took textbook remwe mu angari form 4. And went and gave that textbook to the guy. So what happened is the transaction actually akapiwa some cigarettes, akapiwa some alcohol,
in some money, but and it was a very little amount of money. So the way to go to community is the textbook. After to the textbook, I stopped now result. So what it meant to this guy was next year was also going to not get his result also because I think that's in a textbook. Or he was supposed to buy another textbook. So this guy here, so I wasn't there to quote, but I saw him at Ashley, I knew my clips to my classroom, right? And then after that, the incidences that happened between that time and part of the double dining room, like even I stayed to my classroom, it was on the Wednesday and we were eating Saturday evening, right? So if you stop on Ashley during this time, even just to dining room, but other without dining room, we just assumed Ashley not come to the dining room because Ashley just like Ashley, I just want to put down one masala. No, a picture I don't show for right. So then, do Ashangarim salad. Ashangarim salad. I hold a lot. Mati Ashangarim salad. Kuchkoro. I was that we could on my salad. All right. Like, okay. So, like, yeah, do the picture I don't traffic, right? So then what happened now, traffic dining room, right? That's when it was a Form 1 person who came to the dining room, running, and I could not approach a school captain, school captain, people I've seen, right? I now want to but this student showed with after school captain something, that school captain went out of the dining room sprinting, going to spin, right? So, you know, the whole school didn't follow, even including right? The guy was also in the dining room with us, right? So, like, everyone was in the dining room. And what made this young man, I wanted to ask that is because he was late to the dining room. And the dining room it wasn't closed, but it's perfect distance, right? So, by the time the school captain arrived there, after he was alone, right? And under atom last moment, they could ask what I'm saying. So, what I would want Mama to, I know now I'm now also a parent. And I imagine you could be one of the guys I would be happy as well. Yeah. But and I also know it will be difficult for Mayo Ashley to accept it. And I'm actually glad she is going in to draw the closer and we are calling him to try and give the narrative of what happened. But I think the college is a school, it's a big school. So maybe you are going to hear different kind of different visions and such, but because like it's not good to try it micro monitor to who is asking now, no, it's not that part of school. It's better that in this case you're not expecting to be going to do anything, right? So in our we can't be fast, right? Maybe in the vision in the classroom, dining room, you are actually hostel, one of the vision they shall so I think if we manage to tie up all those of it will also help Mama to see that. But what really happened is Ashley took his life and it was testing at the school. And we provided the school bus. And then we were there to bury him. So, what I'm also saying is some of the things in it could become people, but yeah, we are really prepared to try and get closer.
talk to my other guy, so that guy is helping me help now ask to closure. I know it's very painful, and this thing really happened, and it's true. So, yeah, that's my contribution. But yeah, I'm not my thinking of actually akauraiwa. No, but it's true. Maskati akaroa. Komana wa that is very true. I can't. So also the Bukuma says my coach. But it wasn't true. I would say actually no, it wasn't like that. It was just, in a school, a time that happened, but it wasn't even eating I doubt I got my bruises, but the last is Rapona and that's not bruises. The rest of my bruises, maybe I was 2 years old, but I didn't see any bruises on him. Great. Ko anzazi amai vari kutaura kuti anzi aigeda masino akaisheka. Saka kana iwo uri kuti angasina nyatsorohwa zvekuti kokurohwa kwokukuvadzwa akangorohwa mambama. Saka mazino aya aisheka nei kana mazino aisheka? I wouldn't want to say nothing that I want to shake and I want to shake. I wasn't okay. But when I'm the crew of what I saw my class, I didn't see how that I wouldn't think it was not about shake and anything. And Sisimeli. But I don't want to say Sisimeli. Okay, mama. Vakomana vaimurova nematauro handiti makama muhostel heremo mabath towels. Vakomana mbona mabath towels. Hanzi pane vakomana vaiti vari kumurova nemabath, vakamurova nemabath towels. Okay. Yeah, nyaya iyoyi haina kuperera kumaclassrooms because anga airohwa nemabath towels ari kumahostels. Zvandiri kutaura Sisimeli ndezvekuti he was asthmatic. Manje munongoziva kuti munhu ari asthmatic akavhiringidzwa anogona kupinda muataki. Saka because hanzi vana vemuhostel vamwe waanga inawo pana akataura kuti airohwa nemabath towels. What I would want to say is there a way we can reach to you, my master, and then maybe in a way we talk to you as my students, class I also wrote my phone point to I was asked. So if there's a way we can get to you, we can reach you out, I'm sure I'll find the friends who will be willing to come and let you know, like, everything that happened. It's not good, and I don't remember anything. We're not going to say anything. Things as they happen, as you achieve, things as they happen. So if there is a way, maybe your number can be shared somehow, and then we can even create a WhatsApp group. It actually issues not to us of one of our classmates passed on to which borough, and it's something we also maybe talk about here. So if there's a way we can reach out to you, and then we can help you with one closure, I think that would be fine. Rama muri kunzwa vana venyu vari kuti izvo kana if there is a way kana muchikwanisa henyu muchida tiite WhatsApp group titsvagane then mupinde so that you can they want to talk to you munyatsa kubvunza zvamuri kuda kuti muwane closure, because as he is saying now he's also a parent and he understands how you are feeling. So vari kuda kuzama kuti vakudi vanyatsa kutaura nemi vachikudza umwe nemumwe riri WhatsApp group kuti vanzwe munzwe kuti vana ava pane zvinenge zvine maloopholes here kana kuti kudii, because nyaya yacho it's not making sense. We have a comment here yatakapina panapa iri kuti Sisimeli, from what I'm gathering from my cousin, it seems nyaya iyi the guy were at Bernard Muzeki know what happened, but nyaya yakatsi ine vanhu vakuru mukati, cause my cousin ari kunditi I wish I can help but my hands I wish I can help, but my hands are tied. And me being in Zimbabwe, I need to protect my family. Asinda muti angofona one private number. Asata uri zita rake. They will comment at I would really want to know why I am tied, because
to be honest, no one was threatened with the say this, don't say this. Nothing like that happened. So, but Sisimeli, ndoda kumbotaura nemwana wangu Alright, taurira nenyu nemwana wenyu. Does it make sense kuti iwe ndiwo uri kurohwa ndiwo unozvisungirira? Handiti ari kurova ndiye anonozvisungirira. Iwe ndiwo uri kurohwa ndiwo unozvisungirira. Does that make sense? Alright, Mama. This is what I want to say, right? It's unfortunate that there was this culture at DMC. It wasn't across the whole school, but people would say with the guys, don't talk to each other. If like, we wouldn't take it like right? So what happened is, as we stole a book, right? And then after that, you are given cigarettes, which was not allowed in the school. You are also given alcohol, which is not allowed in the school. So my thinking would be, I'm going to have a catch-22 situation, right? My friends are now against me because I've stolen. I can't report this to the school because they will say you're giving cigarettes, right? It's also in the school, right? This is what I'm thinking. And then I would say, you're also giving blended alcohol, which is not allowed in the school. And also, maybe the objective is mind you, like, no, my mom would not take this lightly. What I've done would be, one, because I've stolen a school, I've been given cigarettes. So, that's my thing would be, it's unfortunate for our schools in Zimbabwe, we don't have a psychological way to support students, you understand? So, you're giving me some way to go and say, guys, this is what is happening, you understand? But I think at that time, Akasha had that support system because, one, he had cigarettes, he had been given cigarettes, you understand, which is not allowed in the school. And that's, hold on. Wamuri kutanga ni masigarettes ne ndiani? Pardon? Wamuri kutanga ni masigarettes ndiani? We asked, Baka Bamfo will Fuka. Akabadwa ni mtu wa masigarettes. Akabadwa wa masigarettes. Ni alcohol yakajira muka RC container, like those years pumping it ma RC, three guys RC for alcohol muka RC container. So, like, try to imagine this, but you've stolen a book in Form 4, right? So, obviously, maybe the Form 4 is not yet about you, right? And then we have received cigarettes, which also, something else, the teachers might not take it lightly as well, right? Of course, there was a cigarettes, after we have one more book. Masigarettes angari payai. Iwe kuti waimuziva angakusmoka here nekunwa maibvumi anga saka kuti iwe hold on mama tezunzisa anombomona aine fodya kana doro saka aiwa regaitinzwe mama since munoziva kuti kuchikoro anything is possible vana vechikoro zvinoitikira kuchikoro mwana haarambirwe ndizvozvo zvinoitika kuchikoro zvakawanda zvichiperera kuchikoro ikokoko isu nhasi vabereki vangu sevanguini vabereki vanga vari vapenyu de vakasvika pakutongo takasvika kutopedza chikoro asingazivi kuti aitombotiza kumadhomu evasikana uku tichi every weekend tichibhadhara security guard kuinda kumagigi vava vasingadozvizivi mwana harambirwe ndizvozvo saka regaitinzwe kuna hanzvadzi actually angakushuta fodya nekunwa doro. Okay, my cigarettes, whenever Form 4 they do anything, this was taking Form 4, right? So, what I'm saying is, even to talk about events as they happen, right? Look at what happened, and I'm saying what I saw. I still was given cigarettes, I still was given alcohol, right? So, obviously, you understand? I think the guys have received this, and I might not have support from my friends. I might also not have support from the teachers as well, because you can imagine students are my cigarettes. So even what I'm calling is, I really need to put in my Wawani here. So if she is prepared, we can try and contact the other guys. Guys, how can you help my master? And I'll find closure. I know it's something which affects you very much. And as I'm saying, most of the guys, they are also now parents, and we will try to be, we will be as honest as we can.
Okay. Right. Mainzwa manzwa mwana wenyu ari kutaura uyo mamunzwa kuti ati kudii? Anditi. Ndiri kumunzwa sisimene. Ndiri kumunzwa. Because it seems as if pane tumwe tuma information twaingoitwawo sevana nevana twamanga musingaziye kuchikoro uku. That one we understand, but hazvisi zvazvo relevant izvozvo. Hazvisi relevant. Nyaya yatiri kunyatsoda isusu ndeyekuti Ashley chii chakaitika? Is it really kuti he committed suicide after he got this bullying and beatings from this guy wacho ye, kana kuti pane zvakaitika? But now this is zviri kutaurwa sofaka hapana chitsva pane zvatisina kunzwa. Sezvazviri izvozvo kusiya kwekuti yandanzwa itori itsva ndeyekuti akaonekwa achikwira mumuti newana waitamba chikweshe, izvozvo ndo zvitsva. But zvese zviri kutaurwa izvi zvese zvekuti mabhuku and the like, izvi nyaya idzi yese hapana chitsva ipapa. Iyoyo takainzwa. Ichingokozi nyaya yacho yangonzi ataurwa apa yotaurwa nekuti yanga isusu tanga tangowa yese tongoitawo zvekuti kumubvunza kuti chii chaitika, uyotaura chii chaitika, tonzwa futi zvimwe zvacho. Even pawakaenda manheru acho ipapo kunotora chitunha chemwana, ndonarration yakangopiwa iyoyo seiri kutaurwa nemukomana iyeye, ndonarration yakapiwa iyoyo zvekuti hapana zvitsva zvandanzwa. Chandatonzwa chitsva ndechekuti akaonekwa newakomana waitamba chikweshe vachikwira muti, ndo zvitsva zvandanzwa. Saka zvimwe zviri kutaurika izvoka ndo zvanga zvagara zviripo, of which zvanga zviri kucontradicta kuti munhu azvisungiriraka haaite zvanga zvakaita. Tangi inofanira kubuda panze, rurimi rinofana. Asi kana vari kunditaurira kuti pawakasvika wakavhara maziso, wakapinza rurimi, wakavhara muromo, then I would understand. Because vanhu vese vakaenda ikoko vakati munhu azvisungirira rurimi runobuda panze, maziso mwana ovhura. But zvese izvozvo kuzvisungirira kunorwadza sisimere. Kana watsika pasi unotosunungura zvako chakusungirira ichocho. Because chinoita kuti munhu ahenge afe kuramba wakarembera wotadza kubisa chakakusunga. Saka muti wacho wanga usina kumbokura sekutaurirwa kwandakaitwa. Wanga uri muti wanga usina kumbokura, anga akatotsika pasi. Saka izvozvo handisi kuda kuramba kuti akazvisungirira, handidi kuzviramba sisimele. Handisi kuda kuramba zviri kutaurwa nevana ava, handisi kuda kuzviramba sisimele. Mwari ndiye anoziva chokwadi. Asi kana paina runyatsoziva chokwadi ngaangonditaurirawo kuti zvakafamba sei. Asi zvese zviri kutaurwa nevana ava handisi kuda kuzviramba. Saka zvekuti tigoita gurupu zvinoramba zvichindirwadza sisimele. Right now I'm in pain, ndiri kutochema izvozvo. Andinorwadzirwa. Saka zvekuti ndiite gurupu ndinzwe kuti zvakafamba sei, I don't think kuti ndingarifarire gurupu iroro kuti ndirambe ndichiverenga zvichiendera mberi kuti zvadai, because so far wari kutaura avo hapana chitsva. Kana paina ane chitsva chinoita kuti ndigoita closure, ndiyewo ndikatoti ndiye angandiudzewo. Kana pasina, then ndongogara ndiri zvandanga ndiri ndichingohilawo mbichana. Because iye zvinezvi pane 18 years zviri kutaurwa izvo zvese sisimeri hazvisi zvitsva. Even petakanotora bhodhi yemwana, we found mudzanga wefodya pawakanotorwa nababa wacho mupoketi yake, because akazvisungira nefull uniform yake. Handiti muri kunzwa kuti ndiri kushandisa kuti akazvisungirira, because ndo zvetakaita sei? Chemakaudzwa. Ndo zvetakaudzwa. Anga aina mudzanga wefodya wanga utori muhomwe make. Tikatoshama kuti mudzanga wefodya hazvinetse sisimele, unoplandirwa zvinhu, because vanhu vanenge vachida kuzvichenesa. Kana vanhu vachimbogona kukuisira madrugs muhomwe, chinonetsa chiipisa mudzanga akaine mudzanga wefodya. Saka ndoona kuti hazvisi zvitsva zvese izvozvo. Wanga uri mupoketi yake yeuniform. Because zvakangoitika nguva iyoyo, akatora maresults nenguva iyoyo ndo zvimwe chete. Right. Yeah, so it is really that the account I wanted to give, and it's unfortunate that this happened. A friend, someone played with and everything, then like emotion what has already moved
kuna mama dai mwana kwanza kuanyara zao, and I know it's something which is very painful, and no parent want something to happen. So I mean that's my contribution. Unfortunately, mama, mama anafansa kusizo kwanza kwa bao, like what we know about the story, and maybe what we find closure, which is also fine because she's saying it might keep waiting here, but yeah, that's the account I have, and I'm trying to get in touch with my other friends to be, but to call information to see if you want to a proper closure for them. All right. Thank you very much. And that's another caller from your school. Shakara, I think Munoto Sivana. Thank you very much for coming out and saying Munoti Maka Munosiva Opanya Ishamaka One Shamaka Opanya Chona. So thank you, and thank you very much. The guys give our Sisimeli. Kana chizenga anything. Anogona kubata imondibata. All right, no problem. And that's kana mine something chamninge masongo now any information munosongo bata inini mnongo yakwa ndiri ku inbox yangu then kana pa number hizo zizi then toso taura. All right. Thank you. All right, thank you very much. Bye bye. Waitako mwana waitako. Kola hello. Kola hello. Hello kola. Triple Magadi and Yanjad. Thank you very much for taking this call. Okay. I think I'm going to go to some of my comments, which is there are our command on the same class. Was like, I just try to visaphone and you pass speaker more with the volume. Tiazo Kunzwai. Okay, hold on. Hello? Right. We are more than happy with each other and Mama. All right. Find closure. And I think, as a matter of fact, her version for Java Panzwa, or what she believes could have happened, it's completely inaccurate. Okay. It is very sad that we lost a friend, and she lost a son. We were very devastated. I know kuchitambira kana chinorwadza sikuviga mwana wako, and we do understand kuti chichatora nguva yakareba kuti vazvitambire, asi chokwadi chiripo ndechekuti hapana musi watakambonzi titaure zvisipo tiwandise nyaya kuti paite any foul play yakaitika. Hapana foul play yakaitika. Inini Ashley tanga tiri shamwari, hapana munhu aigara pedyo naAshley kunda inini ndaigara kuti pamatennis court. Ashley achigara paZengesa 40 tichitamba tese tennis. Okay. PaWaterland. Ndandine close relationship naye. And pakaitika fracas yakaitika masikati ndanga ndiripo. Ini maonero angu ndeyekudai, kana munhu wozikanwa kuti waba, wozikanwa zvakare kuti uri kupfuta fodya une doro, chekuti anatanga mafunga chekuti chikoro chapera. Okay. Vabereki vangu vanotichire vakazira izvi. Okay. Maonero angu ndechekuti 15 yemuZimbabwe safeguarding hakuna. Chikoro, yes, pakatadza the way yavakaendesa shoko kumba kwamasuka. That's very embarrassing. And we're truly sorry. But she had to find out that way. Patarwa nyaya dzemavanga, hapana mavanga atakaona kana kurogotozotingati munhu akaita zvekupondwa bodo. Asi tingazive kuti pane rinonzi pachivanhu munhu paanofa akasungirira anotaurwa naye pavanenge vachimudzikisa. Vanhu vanoita zvekurova. Kunzwa kwandakaitawo kuno kune dzimwe nzvimbo handizive kuti chivanhu ichocho chinonga chakaitwa here pakadzidziswa mumuti zvizoredza kuti mavanga ari kutaurwa.
asi mtaura chokwadi kumberi kwaMwari Ashley anabva akabuliwa Ashley anga ari muform 4 the likelihood ndeyekuti anga atori bhuli kuna vamwe vana vadiki okay culture inoitika mumaboys school asi Ashley no one bullied Ashley maonero angu inyaya yekuti probably shame nyati dzakamukunda akaremerwa akafunga kuti ake pakuteerera handizive iye ndiye anoziva kuti angatorera upenyu hwake nanzo vamwe kuti handizi kuti anga akatika pasi maziviro angu ndeyekuti mutsipa ukasinepa munhu unoreva it is a possibility kuti wayanga asika pasi kuti mutsipa unoreva uchisungirira mutsipa unotyoka handizi kuti vane mibvunzo here yavainayo pandiri kana vachida mukana kuti vauye mugrupu redu tigotaura navo so magara mutori negrupu handiti titori mugrupu tabvira kachiteerera nyaya iyi pamasikati tambokutumira mameseji pirati okay hatinoda kuti titaure pachekerere dzimwe nyaya dziri very sensitive saka pane dzimwe nyaya dziri sensitive dziripo nai yes okay that we think kuti respectfully ifekete kuti tinotaura nevabereki vemwana kana kuti okay tingotaura pachekerere alright anzvadzi rinobatsira asi makomenti azingakuiswa nevanhu anotoda kuti zvinyanyorwadza tinoda kutsvaya pavhota izvozvo okay alright anzvadzi regai tinzwe kuna mama kuti vanoti kudi kana vakati ndiri kuda kupinda muwhatsapp group then motaura kana vakakupai go ahead yekuti since ndaunza nyaya paplatform chingotaurai haisi mhosva yenyu ndimi mapiwa ndikiri go ahead yekuti mutaure handitika regai tisiyire kuna mama kuti itinzwa kuti ivo mama mai masuku vanoti kudii nenyaya mama hanzi pane information imwe iri sensitive nevana iripo saka vana vari kuti vari kutya kuti vakazvitaura pano zvinogona kumacomments evanhu vanenge vari mucomment section vanogona kukuitai bullying anditi maona kwani saka hatisi tachiti muye kupi ndiri kuzvinzwa sisimeli I wouldn't want also zvinhu zvekuti zvikuzosara zvane mavanga ariwe pese pane zvaanga ari pandiri handitika because already ndiri bruised zvakanyanya saka handizodiwo zvinhu zvekuti ndigozosara ndane mavanga akanyanya ekuti achanditorera futi time ndakubhuliwa futi nevanhu ndeti ndiri kufunga kuti ndoda kuhila handiti saka vana ava it's okay wapei nhamba yangu yaminayo iyoyo then wongoisa mugroup as long as zvisinganyanyi kuzondiheta more because initially the father was saying no don't do that, don't go there and talk about it, but ini ndandichingoti ndoda kuwana closure. Yes. So okay, how are you going mai mchaziva sei kuti information iyi haisi kuzokubruza even more? Is it okay? All right, let's do this. Let's do this. Is it okay if I can give you one of my sisters ari kudiaspora ataure nemi mumbotaura se pachikadzi chikuru mukadzi mukuruwo mumbotaura muri 2 anditika muone she's a counselor anditika munyatsotaura na face to prepare you kuti pamuzotaura nevana ava vakomana ava munenge mava in the right state of mind kuti mugamuchire, because I think right now truly speaking makoma wangu I don't know you but we are now sisters really anditika you need pre-counseling muri kuda counseling yekuti whatever zvichataurwa nevana zvamanga musingazi this is new information, this is the closure that you were looking for anditi maona. So now things are starting to come out ndo zvamanga muchitsvaga so you need to prepare yourself psychologically whatever zvichataurwa nevana ava before vana ava vasati vaita reach out kwamuri. I think you need counseling yekuti muve prepared then mozonzwa kuti vana vanoti kudii, because we don't know inene handisi kuziva kuti vana vada kutaura tichi we don't know the information yavanayo iri sensitive yacho ndosaka vana vari kuinsista kuti pindai mugrupu, but imimi now inda kutokutyiraiwo futi kuti mungonopinda mugrupu ngoti fe
handimaona vana vongotaura kuti mama munoziva here makanzwa here nyaya yechakati chakati hamunange mazviziva ini pane zvakazodai zvikadai pane zvakazodai zvikadai pane zvakazodai probably handisi kuziva kungofungira mogona kutononzwa kuti mune muzukuru imi manga musina kudi kuzvigamuchira kuti muri kuziva here kuti mama kuti Ashley akanga atosiya musikana akadai zvinhu zvama musina kuzvigamuchira. So is it okay if you can talk to somebody mai vezera renyu mutaurirane munyatsokanselana pachidzimai chikuru and then modi mozoenda kune vana ava muri prepared kuti zvamuchanonzwako munozvigamuchira kana kuti imimi if you are not ready and I can go kune vana ava on behalf of you handiti maona ndonzwa kuti vana vanoti kudii handitika then kana iri issue yekuti because hamuna kupora vakoma chokwadi chiripo chekuti hamuna kupora hamuna it's hard kuti mubereki avigechi hamuna I could actually yes izvozvo tikuzviona tese ranga riri dangwe rangu oka iroro ranga ritoriwo dangwe rangu and after that ndakazongosara ndisina maona. I know you told me the history I understand ndosaka ndiri kutaura zvinhu zvakadai makandiudza history yenyu chaiyo yose zvokuti guys hatikwanisi kutaura zvimwe information pano but me talking to my sister vari pana paka it's a very hard blow kwavari because ndiye mwana wavanga vakatarisira munoziva zvinoita mwari. So handitika I'm not even supposed to be saying this but I want you to understand why she hasn't healed in all these years. Mai pana Ashley pandopanga pane ziso ravo ndiye anga ari mwana wokutanga mwana wowo wechituwa vakakwanisa kuita vakanga vakaita futi mwana ari disabled handimaona wekuti akashayikawo futi semwana wachona pasame date rakashayika Ashley handitimaona ndo date rerimwewo gore but rakashayikawo saka vana vashayika vese vari 2 ndo pavanga vachiti pane mwoyo wangu ipapo handiti Ashley ndiyaitobatsirawo pane umwe wechitu mwana wavanga vaita anga ari disabled ushu akazoshayikawo later on handiti maona. So you can understand why she's fighting so hard kuti vadi vatsvage kuti vade kuziva vazive chokwadi handiti maona ndo situation iripo asi I hate to tell you the truth kuti munyatso understanda kuti mama zviri kubva nekupi zvichienda nekupi handiti maona. So mama decide if you can't right now motaura nemwe mukadzi wechikuru or I go on behalf of you kuvana ava ndononzwa vana if it's necessary I'll feed you back if it's not I'll just tell you kuti you know what vakoma continue necounseling ka zvinhu zvakawanda ngatisiyanei nazvo unless zvinhu zvokuti maybe panonzi pane mwana obviously that will console you handimaona because replacement yaAshley inenge yavepo zvinhu zvamamusingazivi handimaona. So it's up to you now takuda kuti mimudecide kuti zvakamira sei. Mwana wangu ari mumacomments umo wandiri kutaura naye achipo here? Aripo. Okay. I appreciate very much wese I appreciate you boys zvamuri kutaura. I'm now confused. Yeah, I know. I understand. Yeah. I don't really know whether okay. Mukomana wangu yeye ari papo uyo mwana wangu uyo ari information yavainayo even if it's sensitive are they sure kuti inondihila kana kuti inondilida kuti ndifunge zvimwe? Can I hear an answer? Okay. And that's I see information out inganyanye chinja zvakaitika asi chiripo nechekuti maonero edu ndeyekudai kuti mama vanga vasingazive mwana wavo. Okay. Mukukura unobva kumba uri mumwe munhu wasvika kuchikoro unenge uri mumwe munhu. Yeah. Saka ngavasanyanya kuzvidya mwoyo kana kufungisisa kuti pane zvimwe zvitsva zvakanyanya aiwa pane zvimwe zvitsva asi pane zvinhu zvokuti isi sevakoma anoita kuti hatigone kutaura pamajekerere. Toda kutaura nevane vabereki kuti kuchikoro magariro atakatakaita taigara takadai taifambidzana zvakadai.
Okay. Iwewe ndio waigara okay, ndofunga ndokuziva. Iwe unotiziva handiti? Ndokuziva. Okay, waimbosvika kumba kwenda handiti? Okay. Handiti maybe you might want to know that brother aiwirirwa naShi chaizvo uya he passed on in 2010. Ndofunga tombofamba naye amutora newheelchair achifamba naye stereki. Ndofunga mutombori mese. Very sorry to hear that. Akashaika 2010. So okay. What I would think is zvekupinda mugroup aiwa, but iwewe weka uya kwandiri. I think that will make things easier for me than to have information coming from this end and the other end. Yeah, actually, what do you suggest? We'll be in touch. Okay, atisi kuZimbabwe saka you can get my number from Sisimeli, then woya mugroup otaura kuti ndini mwana wenyu uye wamanga muchitaura naye wekuchitongesa, then I will know. Instead of me getting into a group, I think it will make more confusion. Ringatonyanya kundivhiringa, I think. Saka iwewe wega uya kugroup meno Sisimeli ndo zvandiri kusuggesta. Iye ega auye kugroup, then anogona kutaura neni like mother and son, achingondiudzawo zvaari kuda from where he is coming from. Sezvarutaura kuti maybe to know my son better, so that ndikamuziva better, I will say okay, this was leading to that, the one thing was leading to the other. Whatever happened apa pakati apa, maybe zvinogona kundipa closure. Okay, ndo zvandiri kufunga. Because mugroup, I think Sisimeli munongoziva zvemagroup anonyanya handizokwanisi kupindura, handikwanisi kupindura magroup handikoni. But zvekungotiwo mwana ataure neni chinenge zviri nani. Right. Dorcas Sherwin, please, can you please withdraw what you wrote there before I block you? Dorcas Sherwin, please, can you please withdraw what you wrote before I block you? Like now. We are not going to get this kind of bullying. Bullying pano that led to suicide. And then you come and write such a comment. You don't get to say kufungira kutaura zvinhu speculator. Facts nazo. And Dorcas, can you please remove your comment? Or you are gone when you comment yako. Ndrukupa 2 minutes. I'm just giving you 2 minutes. Pana papa asima umbwe panapa. And andina haisi nyaye kunzi yao ya iri haidi. Tina amai tine vana ava vatora time yavo initiation yavo kuya pano kuzotaura. Mother is looking for closure and you write this kind of a comment. That is nasty. You don't write such things pano. Visa comment yako. Okay, that's it. Bye-bye, Dorcas. Dorcas, bye-bye. Tapedza anyway. Right. And the Rambel. I understand my fears, Mama, and we already considered that. The group which we're going to have 3 people. Accountability, transparency, evasion, asi vanhu vanga vachataura navo vanga vanotumidzwa kutaura pamaaccount vanhu vatatu ndozvatakatanga varonga. Mamaronga kuti only 3 people ndo vanotaura namama, vamwe vese havatauri. Havataure. Zvinhu zvinotozikanwa kuti tauya tiri vakomana tiri kuchikwata. All right. Okay, my brother, the phone yauri kufona apa phone yauri kufona iyi, this is not my phone andoshandisa every day. Can you please take my number before airtime yako yapera so that unozondicontact kondokupa number dzamama. Tora nekurumidza because this phone nchingopedza live ndinoidzima, haisi personal number yangu ndeye pama live chat. Tora number dzangu ndikupe.
064 895 4837 37. Yes. My country code is 0027 027. plus 27 anyway. Okay. All right, thank you, my brother. Thank you very much. Thank you. All right. Right. There we go, Mama. There it is. I don't know what you are going to be told. Koko and this kuziva kuti zviri kufamba sei asi ipa papa mama imi munozvizeni mandafarira chinhu wani magana matotaura inyu kuti vana avarambirwe. And two, telling you my experience, in my own experience, ndambokuudza ndikati sure dei baba vangu namai vangu vanga varipo izvozvi vakanzwa kuti ndiri kutaura pano palive ndichivaudza zvavanga vasingazive pakubva vari vapenyu vachindisa mwana kuchikoro vachiti takura tiranguinde kuchikoro kuti ndaitotizawo mafriday taibhadhara security guard pane light rapo kundidzimari kumaswe taibhadharawo security guard kubuda tichiza tichienda kumadhindindi chipari china mundipo paya panonzi pari strict ipo paya taidosinika ipo paya tichienda mutaundi kumagigi kuchinzi kumadisco chiimajinai kuti vabereki vanenge vakarara kumba vachiti mwana ari kuchikoro wosvika worohwa nebhotoro handi vanhu vanenge vachimwa doro ravo mumataipinda madhindindi umu worohwa nebhotoro musoro kunzi vanodanigwa chitunhaka kunzi muone mwana wenyu tiri kuti akavata mwana ari kupi saka kuchikoro taita zvose izvozvo zvari kutotaurwa kunzi masigaretsi doro mbanje dzaitosinikwa mumadhomu mwana achitosvuta vana iri girls high school chaichai zvaiitika futi kuvasikana saka I think vana ava vari dangozama kutaridzai zvimwe zvamamusingazivi sevabereki munenge musingatozivi kuti ndo zvinhu zviri kutoitika izvozvi teknoloji zvaita panguva iyoyoka nezviri kuitwa nevana vedu izvozvi kuzvikoro kwavari izvozvi soka unotoshokeka ukabvudzwa kuti ndo zvavari kuita unototi andimazviona so I think ndo zvavari kuzama kuti vadi vakuudze saka ningirikiri yavepo vana vachandibata then ndovapa nhamba dzenyu then modecide imimi pachenyu kuti mutaure navo munzwe here kana kuti zviri kufamba sei. I'll come back to you, Sesimele. All right, hapana kushata. All right. So guys, kana ari pake mumwe achiri kuda kutaura ari kufunga kuti ane different information about nyaya dzitaurwa nevakomana ari kuti wane different information about nyaya dziri kutaurwa nevakomana vekubernard mizeki ava vari panava iwe kimi house iwe kimi siu zvibati kwamainda kudi house tainda kunonzi kugomba kusekasi kwakomba yuko kunonzi kugomba kwasekasi uko kusekasi kwakomba ikugomba ndo kwatainda isu tainda kugomba kwasekasi kusekasi kugomba uko kunonzi kwainzi kwaizara taisangana tose kukuya vana vezvikoro zvose Thornhill Guinea Fletcher imomo mugomba imomo tichibuda imi right saka naripo mwana information iri different anditika ane information iri different anditika please can you please call me titaure right now anditika ane information iri different pane yataurwa nevakomana ava toona or else maybe ndandivhurire imimi madiaries platform just to speak to mama no harsh comments just kungotaurawo namama anditika kuti counseling obviously inini I'll make sure ndivisisi vangu kuti ndatoita kuti vaiwane ndatoita kuti vaiwane ndichatoita kuti counseling vaiwane because havana kuhila zvishuwa vari kurwadziwa that's effect anomaona so maybe talking to munhu wechinhingikiri wechikuru wezera ravo vachinyatsoonesana vachitaurirana vanogona kuhila anditika so guys my diaries I'm opening the floor to you now you can call and musakangane prayer warriors please musakangane kuisawo sisi vatinawo mama ava mai musakangane kuvaisawo mumaprayers enyu sister Teresa vanga vachiripo ipapopo Belinda sister Teresa was there by then sister indagara ndakanokwesha nguruve kana kuna munhu akakwesha nguruve vari jina mundivedo ndakakosha ndaitozikamwa ndaikuti tikangonzi ndikangopinda voti wadzoka futi ukabva pano kusura zuro wadzoka futi muofisi sister Teresa vakatambudzwa reni sister Teresa anditika deputy headmaster vaurayai
inu ndani wenyu taitozikamwa uchinzi guys zvinoitika zvinhu izvi madhayari zichifona iva nda kufona mutaure indakambonzi ndanodora ndanouya navabereki vako kuchikoro kundanetsa kwanzi ndonai navabereki ndakanotenga kukudza nai kurenguku ndakanotenga vabereki rengi vaya ndikati ndindiri handei kuchikoro because ndiwaiziva kuti kumba hazvitauriki zvinotyisa unosvika kumba ukarohwa makumbo osaya unorohwa zvokuti haikona ndakangonotengawo vanhu ndikaenda navo kuchikoroko kola hello ndiri raiti muri raiti here maini ndiri raiti ndataura namama because ndakamboitawo pfungwa yesuicide ndikura so zviri kutaurwa pane zvaida kutondikodzeresa kuita suicide yacho ndakaita lake yekuti ndakazoita vanoiti counseling earlier because depression ndakanogara nevanhu vasiri vabereki vangu so pandakanetswa ndanga nesuicidal thought ndichitsvaga kuti ndowana kupikwa ndingazvisungirire because kwanga kune ceiling everywhere so ndataura nadedi pafoni vakazimbawandisa kune rimwe group vakatanga kundifonera so first thing chavakandudza vakati rudo rwakanyanya nehama nemafamilies ako zvinotoita kuti ugone kuzvisungirira they start to teach me kuti babvise rudo rwandanga ndinarwo nehama dzangu dzandaigara nadzo vachitondinende paglazi ndizame kutotuka like kutoti bhuti iwo hausi mwana wamai vangu kuti ndive nethat thought ibude because vakati rudo is gonna cause you to commit suicide so mwana kusvika anofunga zvaari kukonzerwa neshamwari dzake kuti ndapa munhu ibhuku ndisina pfungwa yekuti zvandiri kusheya bhuku for example nemunhu ndapa munhu ibhuku ndichazoita isusu patopedza form 4 ndegona kunge ndaritenga but they turn all those things around kuti uite kunge iwe wakatadza so zvinobva zvamukonzera kuti afunga kuti ndaita chinhu ichi ndisina pfungwa dzese dzava kundiisa pamusoro pangu kuti ndo zvandaitira kuti ndiwane doro ndiwane fodya zvese zvinhu zvakuya kwaari zvakawandisa obva tatarisa kumashure mamhaka vakazvinzwa vachati chii matichers akazvinzwa so anoti akati pfungwa yekuti zviri nai ndizviuraye because nerudo rwaanarwo nevanhu vamashamwari ake around iye nerudo rwaanaro nanamai vake around so love pachayo ndogoda kutoita kuti ucommite suicide so inini zvandaudza mama kuti I was there also I was so lucky kuti handazocommita suicide I'm now grown but ndichiri mudiki I had those thoughts the suicide not because ndakanga ndine rudo vakandidzidzisa vecounseling I realized kuti suicide vanhu vanofunga kuti inoitwa nemunhu chaya nerudo rwakatonyanyisa kuti why are they doing this to me rwatinotoita kuti uite suicide so mafriends ake vangangoona kunge zvavaitomuudza vachiti wabafodya takubudisa mugroup redu we've been not talking to you zvakatomuita iye kuti these people I was there for a long time I was there for them why are not there for me so pfungwa iyo inotoita kuti munhu akomite suicide so one way or another akashaya support system akaekwaari akati no you know what you don't need these people you're gonna be fine yako chaimirira you needed one person who's gonna just come out to remind that person you know what vanhu vese havafanani but me I'm still there for you but akashaya that support system at that moment akanonga world DFS standing against him iye ari munhu ane rudo navo kana ari kune dzimwe nzvimbo so I think I just want to tell about sometimes rudo chairwo nevanhu roita kuti mwana acommite suicide Yeah, true. Because I agree with you, even zvataurwa last ndisingati hangu ndiri kujaja or what, but zvataurwa last brother Kola yanga iri panapa iri pachikoro zvokuti mwana wabatwa uine, imagine kuti wabatwa uine doro, wabatwa uine macigarettes handitika, and then pfungwa dzako dzomanyira kuti chikoro chakunopera. Saka vabereki vangu ndonovaudza ndichiti kudii unotoona sekuti upenyu hwaguma handika you might take even drastic measures but not to say kuti that's exactly what happened. I don't know what happened handizivi we are trying to get to the bottom of it kuti zvechokwadi ndo zvakaitika here kana kuti asizvo zvakaitika but regai tinzwe kuti vamwe vanotiwo kudii. Thank you very much Kola. You're welcome Sister Smelly. All right.
Rose Michael ndokumbura kuti ugondakupa nhamba dzangu ka ugondiitira ningirikiri ugondiitira WhatsApp tigotaura. Rosie ugondibata pa WhatsApp tigotaura. Kola hello. Hello. Magadi zvenyanjadzi. Mushe. Let me switch off one side. Okay. Can you hear me? Yeah, but your phone is on. Hello? Yes, but your phone is on loudspeaker. Can you remove it on loudspeaker? Okay, let me swap the headphone, sorry. Hello? Yes, we can hear you. Yeah, you can hear me. I only have to, my washing machine is on, so maybe that's why the big number. Let me go in the garden. I've just got few young women. One. Meaning to get us a different thing. This is far now I went through the same situation. My daughter tried to kill herself, but I thank God. This is if we try to have a relationship, we are not to be friends so that we are not open enough and talk to us. Maybe my mind not about the parents rules briefly. But when one another road, but when my superior more goes up to another. But the Tamba to change one another who's I made first briefing, younger briefing, that relationship would advise me and I'm not supposed to open with someone and I'm children. I think it's very, very good in life. Kutokana mwanazo inda zvaanenga ita mfukadzi waanenga ita haafini that thing kuti ndandizvira kusvika kusvika kuzvinhu zvacho daiso but kana relationship isine kuti mwana anenge akutochodzi kutanga sei mai kuti baba vakazonzwa ndatopa bhingi pamutashaaiti zviranondife zvangu. Okay. Oh, people are saying kuti havasi kukunzwa hanzi foni yako iri kuti zhirr hanzi hatisikunyazokunzwa. Foni yangu hanzi haisi kunyatsonzwika. Nyangwe neni ndifuni ndakatoisa zvekutodai kuti nyatsonzwikisa ndisinyatsokunzwa iri kuti zhirr I don't know kuti chiri kuitika. Still iri kungodaro. Okay, let me call back again. All right. Okay. Kola hello. Kola hello. Kola vane namba yekuZimbabwe hello. Kola. Kola. Handisi kunzwa ati muri kundinzwa here Kola. Hanzvadzi muri kundinzwa here. Kola hello. Kola havasi kunzwika. Right, regaiti drop. Guys, I'm going to take 5 more callers and then tagarisa panapa. Then it turns go kuti amount kudi. I think manamba ari kufona aya vakomana ava. Vanofanira kunge vari vekuchikora. Dai tambotanga kupa Ivo first preference first. Andimaona. Itatanga kupa Ivo first preference first because manamba ekuZimbabwe and most of them varume vari kufona. Tambonzwa. Kola hello. Hello, magasimba here, Sisimeri. Ndiri right kanjani? Mushe, makadi mama. Mama vasisipo panapa vari kuma comments zvavo Oh, okay. Inini zvandanga ndichida kukumbira kuna mama andiziye zvangu, maybe I'm wrong. Manzwiro andaita mwana wavari kuda kuti vaite contact naye. Ari kuita senge anga achitaura kuti ndikuona seunge mama wanga vasingaziye mwana wavo, pane zvinhu zvavanga vasingaziye, akati maybe iye ndiye anga ari capable of even bullying vamwe. Ndiri kuona hangu sekunge pane imwe information yatinogona kufunga kuti ingakubatsire kuzoita imwe yekuti inokudzosera kumashure in your healing process. In me, I lost my son 6 years ago. And unenge wine picture
yaunenge uchiremember yemwana wako, and like zvamai muchitaura kune zvimwe zvinhu zvokuti hautoziye kuti mwana wako ari capable of ichi kana kuti icho, handiti? Alright, Kola, ngatite so imimi mwana wenyu akashayika nei? Muziya, it was in an accident nababa vake vese vakashaya on the spot. Alright, ngatite so ndimanyora comment endapina. Aiwa. Alright, mune namba dzangu dzisiri idzi, handitika dzangu chaiche dze WhatsApp. Ndibate WhatsApp, then I think ndiri kufunga kuti maybe next week we find a date rekuti vanhu vese vari kuda closure about what happened kune these so-called their so-called loving ones ka chite show yavo so that they vent it out, vataure nezvazvo and tobatsirana kuti vahile. And I don't know if it's fine with you. Right. Inini contribution yandanga ndichida kupa kuna mama, inini I don't think that I need help hangu because I went through ndichiri kutoenda through counseling. Chandanga ndichida kuudza mama ndechekuti pane information yekuti une picture winayo yemwana wako yauri kuremember, handiti? Sometimes togona kufunga kuti it's best kuti tiziye zvimwe zvinhu, but kana zvisingabatsire in your healing process, I want to strongly recommend kuti mama vataure nemunhu anga achivabatsira or any professional counselor, handiti? Kuti avabatsire kuziva kuti is this information, possible information ndingade kuudzwa nezvemwana wangu zvekunzi zvinhu zvandaisaziva, is it going to be helpful in my healing process? Nekuti ivo vane picture vavadescribe mwana wavo in a very loving way, zvinhu zvokuti zvanga zvichitobata. And sometimes it's better kuti munhu urambe uine picture iyoyo yaunoziva yemwana wako pane kuti uzotanga kunzwa zvimwe zvinhu zvokuti it doesn't even help. Chimwe chinhu chinonzi closure ka, pane closure, I don't think kuti closure in terms of kunzwa kunzwa, I don't know kuti zvinhu zvingavabatsire. And counseling yavari kuita kune macounseling akasiyana siyana, handiti? Inini ndakachinja ndakachinja vanhu vaindibatsira I think 3 times. Counseling yakandibatsira because kune types dzakawanda inini ndaisazviziva. Yakandibatsira, iri kundibatsira, inonzi compassion based therapy. Kutanga ndaiitiswa inonzi cognitive behavioral therapy. Pane zvimwe zvinhu ndaisaona kubatsira kwazvo, asi kana vasati vambotrayawo inonzi compassion focus therapy zvinogona kuvabatsira, uye vasati vambwa any information yekunzi mwana wenyu zvamaisaziva ndeizvi, please seek professional help from your therapist kuti zvinhu zvichakubatsira here kana kuti zvichakudzoserai kumashure. Inini ndichitaura from my own loss nemwana wangu, I would rather stay in a picture yemwana wangu as who he was, nekuti kwakatobhuya mamwe mashoko ekuti mwana wenyu akazodai ende raita kunge banga rekukubaya pamwoyo kudai raita. I can't even explain the pain yekutaurirwa kana nyangwe kanhu kadiki kunzi mwana wenyu akambodai, unenge uchida kubatirira. Inini I found it helpful, asi vanhu takasiyana. Asi ndo zvandanga ndichida kungovakurudzira hangu kuti please seek professional help, muone kuti information yamungade kuudzwa iyi iri needed here, is it helpful, is it going to add to the journey yamagara muri yekuti muhile mazvita zvenyu. Okay, zvakanaka hazvo Kola, maita basa, asi inini Kola ndangobatikana panhu pamwe chete hangu mainini pakuti muri kungoti vanhu vakanga vakuzouya achikudzai nezvemwana kuti mwana akudai muri kungotaura zvemwana, ko murume wenyu hamusi kumbotaura nezvake wani kuti picture kuti vanhu kuti musarewo mune magood memories, mongotaura nezvemwana. Ko murume handiti vose vanga vakoshawo kwamuri here? Aiwa zveshuwa ndanga ndichiti tiri kutaura nezvokushayikirwa nemwana, ndanga ndangoti pamuriyo example iri inomeka sense, otherwise zvinhu vese murume wangu nemwana wangu vese vakandirwadza. Ndanga ndangoti pamwe
from the perspective yekuti kushayikirwa nemwana Okay. pamwe zvingavabatsirawo kuti vangoziyawo kuti inini zvakandibatsira ende zvakandibatsira ndezvipi zvisina kundibatsira ndezvipi hazvina kundibatsira zvaindidzosera kumashure kunzwa any information yekuti mwana wenyu maisaziya zvakati asi zvinhuwo zvaisondidzosera kumashure aiwa vese baba nemwana zvese zvinotorwadza kana nanhasi ndinoona terapi yandiri kuwana iri kundibatsira uyezve picha dzandinadzo spiki yandinayo yemwana wangu nemurume wangu izvozvo zvinotondibatsira handifunga kuti ndingadezoku asi ndingambotaura kuti takasiyana pamwe kuna mama zvinogona kuvabatsira kuti vaudzwe zvimwe zvinhu zvekuti zvavanoti vanga vasingaziye pamwana wavo asi ndaikumbirisa kuti vakwanise kunyatsodzamisa pfungwa vasati vafunda nzeve kuti vadzwe zvimwe zvinhu zvekuti zvinokwanisa kuvadzosera kumashure. Zvakaoma. Alright, Kola, thank you very much. Kola, tobatana hedu kuseriko kundakupa namba dzangu ndanyora unodzo hapa. Alright, sesimele mazvita. Alright, sharp. Yes. Zvakaoma. Guys, you can see kuti people are hating. People are hating zvechokwadi muri kuzviona guys. They tino pretend idu kuve strong and things like that, but people are moving around vakatakura zvinhu zvinorema. You could hear from the voice rakola papesira kuti she was almost breaking down. Mazvinzwira mega vanhu vari kushaya kwekutaura, vanhu vari kushaya kwekuturira, handiti maona. Anyway, zvakaoma. Kola, hello. Hello, hi Kusimele. Hi. Ndikukunzwa muri sei? Okay, mushe mambo tadza kuminzwa paipe kana to phone back. One chatinangoti tibatsirane ndechekuti anokuti masituations anosiyana but isusu sana mai tikaedza nepatinogona kunge tiri mabest friends evana vedu zvimwe izvi tinokwanisa mwari vanokwanisa kutibatsira kuti tikaenge tiri too strict kana kuti ichi chakati hachiitwe find a way yekuita shamari yemwana wako yekuti mwana anomhanya kwauri uzotanga kutaura newe before ananga kune umwe munhu kamezina akaita musikandwa vanonzwa kuti ndinotaura namai yangu so vatanonzira tsitsi but nomwe strictness watinoita if we look back age group yedu yasiyana nevana vemazuva ano isusu takakudzwa mabhuziro akasiyana nemazuva ano zvoti waito zvinotokanganisa mai vakanzwa kuti mai vakangokutambisa kuti unotoziva kuti shit afika pataiti ino unotanga kukumbira soro ende tichizogadzisana zvakanaka but mazuva ano asi panenge pane imwe honye kana kamweya kanotenderera kune vana kana kunana mai kune maparents kuti hatichanyatsokukoshesa kuti even kana mwana tese takatombotadza takabva niko kumunga kunapwa kusvika patiri panapa takatadza zvakawanda ndito dai maparents edu vakatiitira that strictness nokuti mudaito chitombori pano saka ngatibvurei mwana kana atadze but tiri mwana wako handiti ndizvozvo make that friendship that bond between kuti chinenge chatadza mwana anomhanya kuna mama kuti mama yekuni apa pakazvodai even kana iri nyaya yekuti boyfriend girlfriend mwana anouya haarwadzi kana ari kutaura namai yake inenge shamwari yake but mai achitobhoseka zvichiri mai rwadza mukati but vachiadvisa vachiudza mwana kuti zvakadai things that changes. I don't know, it's just the way I see it. I think good to mwana wangu angapinda that but God granted me grace kuti ndakakurumidza kupinda zvacho zvaitika until today we are best of best. Kana chinenge changu ngichi ani kupinda nomanyika mama zvakazodai. If we can change zvimwe zvacho tichitoroziva especially kana I don't know kuti munoshinga kuna zvimwe zvekuti uri basa wakaneta usitombora zvekutaura unomboti mumbora nezvekutimogona kubasa fane tinoshaya training yekumbotamba nevana vedu vana vedu vakotinzwawo kumbofara nevana kuti mwana asununguke kuti arataure newe unoiri kuzotongotanga seumwe vanenge utaura kuti vari kumhanya vada kuenda basa vada kuenda kuchibvire zvazodai nezvikazodai. I think it's high time we change and be there for vana vedu ngokuti kana vana zvazoenda pakadai vanomorwadzikana mhera ndiri ngemai
That's all. All right, thank you very much caller, thank you very much for your advice. Right guys, inda ndiri kuda kuti tinyatsoti vana vekubernard mizeki ndo vatanga tiri kuda vana vekumuzeki ava vekubernard mizeki ava anyway, but let's not also forget kuti tina mama vedu vari mumacomments. I think let's close this show for today and then we say to be continued. And timaona ti vese vane. No, I'm not gonna take mama makosi. I regret vari mama makosi. Tikuda vana vekubernard mizeki chete. Ndo vatiri kuda kuti vafone vana vekubernard mizeki vamwe vese ngatimbomirai kufona. I think handizivi, I don't know guys what you think, but I'm thinking kuti why can we not have a day rekuti timboita free, kungo open up free, vakadzi vanoda kungo Hanzina Kayla Chimedza, Meli, this is not helping, please use wisdom. I don't know Kayla what you mean, and isusu pano tanga tiri kuonesana anditi we were just here anditika kuti tionesana kuti tinoita sei anditika apana anoti anoziva zvese kana kuti tinoonesana pano. That's why we brought the story pano anditika because tinoonesana ndo zvatanga tichida kuonesana chete. Handiti maona pana patiri pakuonesana nekubatsirana nekuita sei hakuna anoti ndinoziva zvese kana kuti kudii. If it's not helping, I think the best advice is, I think let's close the show. Then you move on. As I said, vanotanga tiri kuda vana vekubernard mizeki chete, but vamwe vakuzombofona mukufona uzozivi kuti munhu ari kufona ari kuda kufona achiti kudii. Unenge uchitofunga kuti pamwana wekupi wekubernard mizeki anewo different information, right? Saka phone call ichiuya haikuudze kuti ndiani, handivazive. Inongouya iri phone nongozongofind out kuti haasi munhu ada kupawa advice yake, and it's rude kwandiri. I find it rude kuti kana munhu auya achiti ndoda kupa advice ndobva ndamukata ndobva ndamudropa because ndati ndikuda vana vekubernard mizeki. So unotozongovasiya vanhu votaura chi zvavari kuda kutaura. So I think right now for now nhasika show iyi kai better tisiye zvanhasi ipere, timirire next show inouya tinzo kuti tichataura namama kuseri tiona kuti mama ivo pachavo vari kufungei nenyaya iyi. Zvakare I'm thinking kuti tiite a day rekuti maybe we have part 2 guys. You can see people are hating. You can see kuti people are hating guys. People are hating. Vanhu vari kufamba munoza. Let's look at it this way ka munoza mama comments atinoburisa tichitukana ma comment section tichitaura ma comment section ka maybe atifunge neimwe angle, but guys think about it. Is it not possible kuti munhu anenge achitorwadziwa nezviri kumurwadza mukati make, and then you are there panguva yoyo makutaura rimwe shoko risina kufadza munhu obva kubomba because she's going through a lot inside of her. Munhu ari kuhetekana osangana nechimwewo chipost chisina oya opedzera shungu dzake pauri, hanimaona yatonzi bullying, hanimaona. So I'm thinking kuti people are hating vachifamba. Tine zvakawanda zvatakatakura tiri varume, tiri vakadzi, tiri vanasikana, vanakomana, handiti maona zvekuti munhu ana wokuudza, handiti maona hachazivi kuti otaurira ani, ari kungofamba nazvo, handimoona ari kungofamba nazvo, handiti mazviona. So is it not right kuti maybe we have a day rekuti vanhu vaconsider like iyo incident yakaita seiyoyi ka pane vatoona macomments angari panapa, pane vanhu vakawanda vari kutoti neniwo ndikuda healing, neniwo ndikuda counseling, neniwo ndakarasikirwa nemwana, ini ndakarasikirwa nemurume. Kana manga muchiverenga macomments mazviona, maybe we have a day rekuti they share their stories pano vachicomfortana kune vakapora kuti vakapora sei. Handitika kurasikirwa nemwana is not easy guys, vakapora sei. Andika umashira ta inda kazobatsirikana, so maybe nyaya yake ichabatsirawo umwe munhu ari kumusituation yakafanana naiyoyo. Handimoona vachingoshare pano. I don't know, how do you see it? Munozviona sei? Because panapa tiri kuonesana, handimoona umwe woti ini ndakashekirwa kana tine murume, so handika kana izvozvi recently wakapora sei, handimoona wakazoita move on sei. Umwe wakasangana nazvo otaurawo kuti no takaita move on nezvakadai, so handimoona ndakazodai ndikadai, handitika I think zvinogona kubatsira. And pazoita topic imwe yekuti vana ava handiti kuzvikoro kwavanenge vari uku, handitika kuma boarding schools especially
tobatsirana sei nevana because variko vana zveshuwa vakawanda vari kusangana nezvakawanda-wanda but vamwe vacho vanenge vachitotya kana kuzozvitaura kumba. Toita sei including us ourselves as well. Vanhu vakubullying haina kuti mwana wechikoro mwana mudiki kana kuti ani. At some point pese panapa we have had most of, let's say 98% yevanhu vari pano takatombobhulana pafair, takatombobhulana 98% ima mumcomment section takatobhulana. Kutobhulana chako chakuti nyasana ndatobuninginda mubhula anti maona. So bullying haina kuti mwana wechikoro, bullying haina kuti baba kana kuti mai takabhulana futi. And maybe haina yekuzolida kusuicide, but dei yakaitirwa munhu asiri we strong ingade yakadi akatosvika pakukomita suicide. Timboita dera chokuti zvitaure. Okay guys, thank you very much. Those guys vari kufunga kuti vane nyaya iri similar kune ya sisi vedu vanga vari pano vari kuda kutaura kuta vent out about ma incidents avo ekushayikirwa nemwana, ekushayikirwa nemurume anditika zvozvizvi. You want to share your story, you want to come out here and find closure. Uri kuda closure anditika, please ndibatei ku inbox titaure tionesane, then we will come here for part 2 if there is a need for part 3 tichaita part 3, if there is a need for part 4 tichaita futi part 4 tichingodaro kusvika munhu wese asununguka ane free mumwoyo make, munhu wachiti ndahila aiwa ndazokwanisa kuzvitaura zvazobuda pachesti pangu. Kana tiite 10 maepisodes still fine, we will still go for it as long as munhu wapora. Let's start isusu tine issues, we've got our own issues. That's why chizopesera chitana dzihondo chikritana maghost chita say it shows the person behind that, and itimaona ghost account kana the person behind munhu ari kuita zvanenge achita shungurudza vanhu kana kuita seika antori nema issues ake, but kokumaburitsira ma issues iwaya hapana. Handiti ndosaka chizouya pana patoita zvatinoita, we look for attention pa Facebook. And more. So I think right now it's not even time to blame one another. Some people are looking for attention by Facebook because of them, they are hating inside. So ndikaenda pa Facebook ndakanotsvaga attention yangu ipapo, vanhu vakandipa attention, maybe it will make me feel better. No one knows. Andimaona. But now achindite kuti ndifeel better. Ndichasangana kuti nema comments achandibhula ipapo, ndicharamba ndichingodaro ndichingotsvaga attention kusvikira rini up until maybe wazosangana neclosure kana kuti necounseling yako ndokuti uzoyatsa understand uite move on. So guys, inangoti ndizvitaure ndeipi miri haiti andimaona ndangoti ndizvitaure, but guys Sitolile Zilawa, come to my inbox. We have inbox kwangu titaure. Hanzi vamwe are betrayed. Exactly, Tima Dondo. A lot of things. Kune vanhu vatori betrayed, daka betray nemunhu anotrasta zvokuti do. Nandiona angave murume wake, angave mwana chaiye anogona kubetray, ingave best friend kana mai vako chaiye can betray you zvokuti unosvika pakuti unenge usingazii chauri kuita chi. Wakungopedzera, you are carrying it inside. Uchazivi kuti wozvirilisira kupi. Then I'm coming here ndakuzozvirilisira kune munhu ari wrong. Andimaona munhu andisingazivi ndakuya ndoririsa zienga rangu ipapo. Antimona. So let's just think about it, guys. Let's just think about it. Maybe it's just my diaries. We are going to make a difference. We are going to bring change. And matino tambira in the society, kuma church kupi. I don't know. And it's more. But if it's God's will, no one can stop it. Kana maribari wa batanga program, no one can stop it pakati. Kana maribari wa barkuti lead this direction, no one can stop it. And we just go with the flow. And so guys, thank you very much. Ndibate ku inbox titaure and tionesane hanzi me too na Grace. And murikuona, you see now we have so many people. Vakashare kutoka kuventa. So guys, this platform aisiye kutamba nayo, aisiye kuti tinoya of course tinomboya edu na Bolt kata vedu, tomboyana nanguo tukuti chiseka tichidi, but panguva yekuti kuita zvinhu zviri serious nyaya dzakafana idzi, guys, we have to be serious as well. And todila nezvinhu zvatinenge tinazvo tiri serious. Kana tiuyawo kuzoseka musi uri musi wekuti pane zvinotsekesa aiwa toseka, patinenge tiita zvinhu zviri serious anditika ndokutibatsirane. So guys, thank you very much. I really appreciate you all. I really love you all. Even those ghost account we really appreciate and we really love you. We just hope one day whatever that is causing you to be bitter muchapora anditika, one day you find closure, one day
you'll be healed handitika, and then totamba tise zvakanaka tichishare nyaya dzedu tichibatsirana tichidaro handiti maona, then life can be easier and life can be better tichienderera mberi. So guys, from me to you, thank you very much. Have a blessed weekend. Mwari vakuitirai zvakanaka, ngatifambei munzira. Don't hesitate kuti mundibate. Inbox yangu yakazara guys. Kune ava vandinenge ndisati ndaningirira ndakupindurai. Musafunga kuti tiri kukuignore. I'm not ignoring you, but I'll find time yekuti mese ndidi ndizokupindurai kana nguva ichinge yakwana. Even ine avo vari kutisira ma-angry faces havo handika tinokudai zvakare. We still love you. You are part of us. One day whatever that is causing you kuti muise ma-angry face enyu iwayo pasina chinhu chataurwa chakaipa kana chatuka munhu, one day we just pray and hope kuti muchawanawo closure, muchahilawo mugoziva kuti angry face inoisirwa papi, and sometimes ndiwo unenge uchitori neera zvinongozodaiwo kuti umbogara pasi uri wega uzviite introspect, and then you start from there. Anditika, thank you Bindi, thank you Binti. So guys, moramba makadaro, I don't know now, you need to come first guys ku inbox because ndinevana nyaya dzacho. I've got a group of people, kune WhatsApp group riripo racreatwa, I'm added there. Pane nyaya iri kuitika guys, zvinonzi mhosva hairovi, vanti maona nhasi muri kuona zviri kuitika. Tauya nenyaya yamamava ya 2002, hamunoti makore mangani in between. Kune nyaya iriko ku WhatsApp group kokoko yatinayo, handi maona nyaya iyoyo zvakare. Vanhu vatoi vanhu vakuru vadi, asi zviriko vanhu vazofunga kuti toda kuzvitaura nhasi, toda kutoburitsa nhasi. We can't carry on like this after so many years. Handitika, saka inyaya yekuti zvakare tiri kudzokazve pano nemusi wemande. Ina handisi ndiri kutaura nyaya iyi. Vachauya vari grupu vakadaro vachizvipindira 1-1 vachitaura nyaya yavo. Andimoona vachizvitaurira nyaya yavo patinosangana pano apa, vachikuudzai kuti nyaya yavo yakamira sei, inyaya yei, chii chazoita kutiko zvinezvi vaungane vadaro vavhure vati taakuda kuti titaure nyaya yedu. Handitika ndo ino yandide zvandandichitaura kuti healing vanhu vanenge vasina kuhila, vanhu vanenge vasina kuwana vanenge vasina kuwana closure. Either marway nyaya Spencer is still under investigation, yakapiwa vakuru. Kune WhatsApp group ririko, as I told you earlier on, ine lawyers aripo akaprovidwa negovernment, kozotawo vana Dr. Mutisi vari imomo, ine vakuru vepolisi yakachinjwa mapurisa, yakapuwa high ranking police officers vari imomo group imomo. Tiriko ku group ikoko ndo kwairi kuperepetwa I think lockdown, so that kune vakawila kuti vari kufamba vachakwira testify kana yapinda mukoti. But as it is, Spencer Banda right now anonzi chikoro chakanyora press release chekuti vamubvisa headmaster because it's not good for the school, and ari kugwara nechigwere chemoyo tisingasiri hedu kuti cover up ishield here. Asi nyaya aiwa grupu ririko kuseri uko, tiriko kugrupu, nyaya iri kufamba nedirection yakanaka chose, yakaita zvakanaka chose, yakazopuwa vana mai vane renge pamusoro, vana mai vano understanda chako kuti kubatirwa mwana chibharo zvinoita sei. Saka ndiri kunyatsofara because vari kunyatsofambisa nezvaita naDr. Mutisi vaya, sisi vana madhambosi varimo imomo, ndo vamwe vari kumira chaiko chaiko vachifambisa nyaya senyaya, vari kumira chose. It was actually supposed to have kuti iinde ku ETV handitika kunoko, but ndakazoti no, inga jeopardize case by starting by kuti zviexpose kuna ETV, better izobuda ku ETV kana yapinda mukoti, then tozoisa. But manamba emajournalist acho akatotibata tinawo manamba emajournalist wayo ekuti nyaya ibude ku ETV, itaurwe ikoko aexpose ku ETV, but takaona kuti tingamhanya ikazokanganisa chiva nasati vapinda mukota, ikazokanganisa nyaya, saka tamira takadaro. Andimaona vari kufamba nayo kuseri kuti tichingoona weidiseda apana patichakwana, takungotarisawo vemitemo vakadla mabhuku avo vachiita zvemitemo yavo, vachingotaura kuti tasvika pakati tazodai guys, zvazodai site tichingotevererawo tiri shure muchigrupu imomo, tichingoonawo kuti zviri kufamba sei, asi progress iripo yakakurisa chose. Handiti maona. So yeah, ndo feedback yandoda kuti ndikupe iyoyo. So guys, thank you very much. Ngatibatanei kuseri. Nyaya iri kuuya nemusi wemande guys, kana pasina vamwe vauya handizi, tinongoona kuti ndevapi vauya vane nyaya dzavo dziri kuda closure kana kuti chii.
pachange paine gurupu revana. Hanzi I love Dr. Mtisi. She's cool. Yes, she is very cool. Very, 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 very. She's a very, very decent and loving woman, Dr. Mtisi. Anyway, I like her so much as well. Ndansinga vanyatso kuva piwa. Ndakatozonyatso kuva piwa pasure papa ndikatoona kuti mai ava zvavari vamwe maiwo zvavo vanotori vane passion pane zvinhu zvavanoita anditika. So guys, yeah, thank you very much. Mari kuita zvakanaka. Muve neweekend yakanaka. Mwari wakuita zvakanaka. Musakangane kunamata, musakangane kutamba, asi muchitamba umu be responsible. From me to you, ini ndobatana nemi nemusi weMonday pakati apapa. Aiwa, hamusi kundiona ndinenge ndichingotaura nevari kuuya nenyaya dzavo kuinbox, but Facebook chaichayo ini ndakutozokubatai nemusi weMonday. Mazuva ano ndiri kuita stay away from to kukomenda to magurupu tumachii chinongatozondikanganisa nekundilusa focus. Love you guys. Take care.